Rugare kwamuri vana veZimbabwe mativi mana enyika. Rugare kwamuri Jerusarema idzva. Tinosangana muzuva ranhasi tichiitira sevhisi yedu paFacebook kudai inyaya yeurwere hwabata nyika. Machinda enyika ino vaona zvakakodzera kuti vanhu vagare kudzimba. Asi tateerera mutemo nekuda kwekuti hazvisi kurwa nebasa raMwari. Asi dai tanzi garai kumba hatidi kuti munamate Ishe. Apo ndipo maitoona kana kuchechi taienda nokuti Ishe wedu mukuru, ndiye Ishe wamadzishe, zvese zviri pasi pake. Saka ndanzi teererai vakuru venyu vanokutungamirirai, naizvozvo taita sekudaro. Shoko redu muzuva ranhasi rachange tichikupai kuparidzirai tichariwana kumwadhi yaJudhasi. Tichange tichikuparidzirai zvomanana vadzidzisi venhema nevazate vasiri vadzidzisi venhema. Mharidzo yedu tichapiwa nemuparidzi wedu Baba Mashindi, ndo vachatipa nemamwe magwaro akati siyanei siyanei vachitidzidzisa nokutiparidzira shoko raMwari muzuva ranhasi. Kune vamwe vari muWhatsApp tichange tichikusendera link yacho kuti muwanike nokujoina vanoda kunzwa shoko raMwari muzuva ranhasi, kuti tinamate, titsungirire, tisangane kuumambo hwekumusoro kudenga. Tinokutendai. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Ewa, tinotenda Mwari vatipa simba saizvozvi. Nyama nomweya zviri pamwe chete. Takasimba kudai tichipanana mashoko eupenyu, mashoko ekuponeswa. Saka tinokudza Jehovha saizvozvo tichikwaisai mese vari kumativi mana. Singaukanganwi vana vekereke yeJerusarema idzva, nekwamuri ikoko kudzimba dzenyu. Ndinokuti Mwari ave nemi, akuchengetei paurwere hwenyika ino uyo hwakabata vazhinji. Saka tinokudza Mwari zvikuru ava nemi kumativi mana enyika kwamugere ikoko, chinzwa shoko raMwari munguva yekuparadzana kwenguva yakadai. Haizi nguva yekuti munge muchitadza kana kuita zvinhu zvakaipa, asi nguva yekunge muchitonamata, muchinamatirira mweya yenyu kuti iwane zororo kumusoro kudenga, kumusha waBaba. Saka haisi nguva yekuti muite zvivi, muite upombwe, mube, muite makuhwa, muitirane zvakaipa, asi itiranai rudo, wiranai nevamwe. Mazuva ayo aya mazuva ekunyengetera, ekunge muchinamata. Saka sezvotaura shoko raMwari kuti ivai pasi pavabati venyika, ndo zvatateedzera saizvozvo, kuti tive pasi pavabati venyika ino, nekuti magwaro ndo zvaanotaura kuti ivai pasi pavabati venyika. Tinongopesana chinhu chimwe chete badzi nevabati venyika idzino. Dai kuri kuti vaakunamatisa vanhu chikara, vaakuti hakuna evhangeri inoparidzwa kana kuti hatiri kuwana pakaungana vatendi sekutaura kwaita munyori. Ipapo maitiona netsvimbo dzedu nemagemenzi edu takananga patemberi yatinonamatira, nekuti hatitye vanhu, watinotya ndiMwari badzi. Asi kana zviri zvekuti zvinosevha upenyu hwevanhu, kuti vanhu varege kutapurirana urwere uraiwa, tinokudza Mwari. Tinoparidzana shoko tiri kwatiri ikoko, muchinamata muri kwamuri, muchichengeta mirayiro yaMwari nemitemo yaJehovha Mwari ndezvinodikanwa naMwari kunzi zviitwe. Saka ndinoparidza shoko irori pamberi penyu ndichikusimbisai kuti Mwari wakanaka, Mwari vane simba, ngavakuitire zvakanaka, ngavakunzwirei ngoni, ngavakuchengetedzei, ngavakupe upenyu neutano. Aiwa, isu hatovhunduki zvedu nedenda rakadai, nekuti tiri vana vaMwari. Taitoziva kuti zvakadai zvichaitika, nekuti Mwari wedu akanga vatirayira kare kuti gore rino iri gore reropa. Saka pakanzi gore reropa,
ndiro ropa racho ramuri kutoona irori. Amen. Nekuti isu hatina kunzi gore rino iri parakatanga Ishe havana kutiudza kuti gore rino iri ndere maguta nemafaro. Hatina kutaurwa zvakadaro. She dakatirayira vakati, vakomana, munyengetere kuti muchengetedzwe nekuti gore rino iri igore reropa. Saka chandoziva ndechekuti pagore reropa vana veJerusarema vakachengetedzwa ipapo. Ropa rinouya rinodarika semvura inonaya, asi kune vana vanotenda muzita raJesu Kristu havana chavangawana kana chavangabatwa nacho. Saka vane nhamo vaprofita venhema vaiprofita vana vekereke yavo kuti gore rino iri ndere maguta uye vanhu vachange vachidya nekunwa vachipadza nyama dzavo. Asi isu Ishe vakataura kutanga kwegore irori ramuri kuona ira tiri. Ishe vakatiudza vakati, vakomana, gore rino iri igore reropa, igore reropa. Saka Ishe wedu vatofamba naye mupenyu tinomukudza zvakanyanyisa. Saka tangova nhasi kuti tipakurana mashoko akadai ekuti hama dzinodikanwa Mwari watinofamba naye uyu mukuru, asi imimi vanotenda regedzai kuvhunduka neurwere. Iyema hamuzivi here kuti makanzi muchafamba pamusoro pezvinyavada nepamusoro penyoka? Dzikasakurumai hamuna kana chimwe chete chamunoona. Munongonzwa kuti kune varwara, kune vafa, nekuti muri vana vaMwari wokutenda. Zvese zvinofanira kuti zviitike kune vanhu vari panyika ino, asi kune vanotenda vachingoita zvokungonzwa. Saka murege kutya vanonamata muchiti dzimweni dzenguva chikaziva kwatiri, aiwa imi mutori sepi zvakanyanyisa. Zvikuru vana Jerusarema makatoitirwa minamato pagore rino iri. Mwari vakatokuchengetedzai vachiziva kuti gore rino iri ranga risina kunaka iri. Vakagara vatokuitirai minamato kare kuti mugare makachengetedzwa. Saka muregere kutya. Imi munongoita kunzwa badzi nekuti mune zana ravatumwa rinokuchengetedzai pamunofamba nepamunorara. Mwari vanenge vainemi. Saka tine vhangeri atava tikuparidzirei nhasi kuti mugare muchinzwa shoko iri nekusimbiswa. Urwere hucharapika zvahwo hugopera, asi handoo mavambo enhamo, nekuti hosha dzakanzi dzichawanda panyika kupfuura hosha idzi dzamuri kuona idzi. Idzi hadzisi hosha idzi. Ukuona vachitombori nepurani yokuti tava kutsvaga chakati tigadzire chakati, dzimweni dzenguva chingabatsira vanhu, kureva kuti haisati yava hosha yaitaurwa naMwari. Ichasvika nguva yehosa. Saka nguva yehosha ichasvika. Nguva yehosha ichasvika yokuti vachatadza kuziva kuti vobata papi. Madhokotera achashayiwa pfungwa, achapererwa nepfungwa. Vanozviti vakachenjera vachatadza kuchenjera kwauchashayiwa basa. Iyi nguva haisati yasvika, aya anongori mavambo chete enhamo. Zvinotarirai imi kana kunetsekana nezvidiki izvi kuti mumba marwadza kugara nemazuva matatu, ivi uchiziva kuti uri kubika, uri kudya, uri kurara, uri kugeza. Ko ndinokubvunza kuti kune mazuva ayo akanzi munhu achararama upenyu hwese ari mumoto, maanenge asingagoni kunodya kana kunwa, achikangwa negehena kweupenyu hwese. Apa mutombodya muri kunwa. Apa ino muri kudya muri kunwa, asi muri kuti zviri kurwadza kuti tingogara chete nekuti hurumende yatikanganisira. Iyi manje isaini yezvichaitika panguva ino yamakangoratidzwa naMwari chete. Saini yezvinhu zvichauya. Saini yezvinhu zvichauya yamuratidzwa naMwari iyi ndeyekuti Mwari vari kuda kukuradzai kuti imi panguva inouya pane nguva yekuti muchashaya mukana wekuti mupukunyuke pakubatwa neruoko rwaMwari parunenge rwakabata ava vanenge vatongerwa gehena. Saka zvino munorwadziwa nekugara mumba yekuti majaira kufamba-famba, ende zvamunofambira zvacho makuhwa, zvamunofambira zvacho upombo, zvamunofambira zvacho mabasa akaipa, ndo amunofambira.
asi muri kuti marwadziwa kugara mukati memba mune shungu dzekuti dai mashandiswa nevarungu dai maenda kumabasa nekuti kugara kuri kunetsa. Asi katarira ndo anodzima mambo enhamoka nekuti pane nguva inotevera nguva inotevera yakanyorwa yekuti vakomana kana ichinge yasvika iyi nyama hakuna nyama ichapukunyuka kana ichinge yavharirwa pagehena iyi nyama ichatsva nokusingaperi. Zvinorwadza here aya magariro amuri kuita aya mukuti makamanikidzwa zvasiyana nekuparadhaiza. Vari kuparadhaiza vanenge vachirarama semararamiro aya amuri kushira kudai maita aya but vasingangoiti zvakaipa chete vari pamufaro vachienda vachidya zvavanoda asi vari pagehena vanenge vakabatwa semubatirwa uyu but kubatwa kwamakaitwa kumanje kutori nani pakubatwa kuchaitwa panguva inotevera nekuti kubatwa kwenguva inotevera kubatwa kwekuti munhu anenge ari mumoto semabatirwo akaitwa vari kunyika yeHadesi, nyika inopisa. Ndo kubatwa kuchaitwa vanhu pakupedzisira. Saka panguva ino tinongoti vaya vari muHadesi, asi imi muri nani nekuti muri kudya kaini, muri kurapa munoda, muri kuita zvamunotoda. Chamangobatwa nechekunzi musabuda muende kutauni, musafambira makuhwa, musaenda kunoba. Ndoba chete zvamakabatirwa ndo zviri kukurwadzai nokubatai. Tarirai mazuva anouya, ndo zvinotaura shoko raJehovha Mwari. Zvirokwazvo ruoko rwaMwari ruchaiswa pamusoro pevakaipa uye havangapukunyuki. Havapukunyuki. Izvo zvimaprofita makava vakanyarara izvo zvitaura kuno. Vakamirira kuti kana korona iyo ichinge yapera votanga kuprofita nhema kuti kune zvimwe zvirwere zvekuti zvichauya. Kutaura iko kunoku kwandiri kutotaura iko kunoku, maprofita enyu makava iwaya mapenzi waya akatokumirira izvezvi kuti korona ichingonzi yapera muchaona kuti vanowanda sei pachiprofita. Chiprofita chavo chichawanda chekuti taona kwaya chimwe chirwere. Nekuti maprofita aSatani anoprofita zvinhu zvinenge zvatomboitika, vanenge vazowanira pekutangira. So shoko randiri kupadza pano nderekuti iko zvino vakanyarara, havasi kutaura, havagoni kutaura chinhu chisati chinhu chisina kumboitika. Iye maka ndiwo ari kunzi akaprofita zvakatomboitika zvechirwere ichocho. Saka havagoni kuprofita chinhu chinenge chisina kumbonzi chamboitika. Izvo havagoni kuzviita. Amuri kuona? Ipapa regai ndikutaurire zvichaitika ipapa kuti kuchava nechiprofita chakawanda sei chichabuda pari kupera korona iyoyi. Vachamuka vaprofita vaBhaari vakawanda. Vamwe vachatutumidza makereke avo kuti tamutsa kereke inonzi corona virus. Ichatovaka chechi yakadaro iyoyo, nekuti variko vakatomirira kuti vamutse chechi dzakadaro vana vaSatani. Asi chinondishamisa ndechekuti vanhu chaivo vane dzakakwana vanotevera zvinhu zvakadaro izvo. Zvinhu zvinonyadzisa chaizvo kuti munhu ane pfungwa dzakakwana atevere vanhu vakadaro. Anoending oyo vakashaya basa izvozvi haina kana simba, haishande, haitomboshandi kana isu titori covered nekuti Mwari vakataura kare zvese izvozvo. Takatopiwa muna matuna Mwari tikaita takatochengetedzwa. Tine ropa raJesu riri matiri rinofamba nesu. Asi vane nhamo vaya vaimira anoending oyo kuti vachazoizora nekuti vana papa venyu izvo zvakanyarara. Anoending oyo unyuwani dzavakalonja mafresh izvezvi haasi kushanda nekuti vane nyuwani dzavakalonja asi hadzisi kusevenza izvezvi. Kana dziine simba vaifanirwa kuti vaende kuchipatara vape vanhu anoending oil dziponese vanhu, asi vari kutomirirawo kuti kugadzirwe mushonga ndo vakatomirirawo.
Saka regai kutaurira hama dzinodikana pamusoro penguva ino. Mazuva atiri kurarama mazuva ekupedzisira. Anoda kuti vanamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Murege kupfuurirwa nokunyengerwa navanhu. Mwari wedu muponesi anotiradza zvinhu zvinouya nezvinoitika. Havakuregei muchipondwa imi vanenge vachitenda kwaari vachinamata chaizvo. Saka tavafana tikupe mashoko iwayo kuti kumudzei. Izvozvi makatozara kumachechi kwenyu ikoko, munotozara. Korona ichipera muri kuenda ikoko, motanga kuudzwa kunzi kune chimwe chirwere chichauya. Izvozvi TB Joshua ari kunyara izvozvi. Kana ari munhu anonyara TB Joshua akaipa akuti asei chechi, aende kubhawa TB Joshua aite zvedoro. TB Joshua akataura kuti musi wa27 akati kupera kumwedzi uno 2028 akati korona iyi inenge yapera iyi. Saka muchiri kuti TB Joshua muprofita here kana kuti ing'anga kana kuti imbavha? Hatirati mubvunza nemuri kwamuri ikoko muri mega, nekuti hakuna shoko raMwari rinodzokera risina charakabata. Inema hakuna shoko raMwari rinodzokera kuna Mwari risina charakabata. Anenge asiri Mwari ataura. Kana ari Mwari ataura, shoko rake haridzokere risina charakabata. TB Joshua akati ndaona chirwere chatopera kupera kumwedzi uno. Asi kutaura kunoko nhari izvozvi kuAmerica ari bishi kugadzira mishini yokuti vanhu vabatsirikane muzvipatara. Asi kwatogadzira mishini sei kana muprofita akataura akati chiri kupera mwedzi uno, nekuti nhasi tikuendeitika saka ndingabudi muzvipatara, vanhu vapembere, vanhu vafare. Vakomana, regai kutaura shoko rakanaka. Munofanira kuti mupepuke, mumuke, mukai, regai kuramba makarara. Taise vakachenjera kuti vanhu vokuraswa. TB Joshua ndiye munhu anofanira achitosiya chechi kutaura kuno. Government yekuNigeria yaifa kubata TB Joshua yomusunga yomukanda kuseri, nekuti imba yekuseri ndokuimba ine makava nembavha. So TB Joshua ndinoti imbavha, haasi muprofita. Ini kuti haasi muprofita, imoti muprofita, inoti haasi muprofita. Nekuti kana chinzi chichipera kuAmerica vari kugadzirire chiko, vari kugadzirire mishini izvo zvitaura kuno kuti Trump akataura kuti gadzirai mishini kuti vanhu vabatsirikane izviso, kuti zvimwe vanhu vangararama. Asi muprofita wenyu, muprofita hako muprofita zvomuNigeria zviperera. Ayo kataura nawe chirwere chofa kupera kwese. Kana chanzi Mwari vati chechapera. Saka handizivi kuti ndiMwari upi ari kutaura nezvake. NdiMwari wamaMoslem here kana wamaSomalia? Asi kana ari Mwari akatipa Jesu mwanakomana, haatauri zvinorova, kwete, haatauri zvinorova. Alright. Yavhura basa tinoiwana kun'wadi yaJudhasi. Pakutanga ipapo 3 namba mukati mavara makuru varipo vadzidzisi venhema. Saka ndosaka muchidza tichivataura kudai so. Ava vakomana vadzidzisi venhema havana vhangeri vanokuparidzirai, havana chiprofita chavanacho, havana musi umwe chete wavakaona kana musi wavakarota, havana. Ipapo nditaura ndakasimba, nekuti Mwari vakanga vantaura kare kuti hapana kana maprofita apa panyika apa, hapana maprofita panyika apa, hapana maprofita. Kunyanya munyika yeZimbabwe chaimo chaimo hamuna kana muprofita umwe chete. Asi ndikana kunzwa munhu anosimuka aitaura kuti ndiri muprofita izvezvi, waprofita kuZimbabwe kuna Mwari izvezvi, kuna Jesu mazha. Asi izvezvi vanhu vari mulockdown. Mwari ngaite basa rake, nekuti kana tichitaura nhau iyi vakomana, nyika yeZimbabwe inonzi ina Paulos mutumwa. Paulo mwaja weAfrica anoti mutumwa, nekuti mutumwa haatumwi kuZimbabwe chete, kana nekuti mwaja anozviti anogara kudenga, anogara kuti pano panyika, anodzosa vanhu vanenge vafa. Ndozvo anotaura mwaja. Mwaja anoti ini ndinodzosa vanhu vese vanenge vafa, ndini ndinovadzosa. So
murume kana achidzosa vanhu vanenge vafa uyezve ari mutumwa, nekuti mutumwa anotumwa kunyika dzose, haatumwi munyika imwe chete, asi mutumwa anotumwa kunyika dzose. Zvino kana mutumwa achiti munyika yake yacho yakatumwa iwe, inotonzi kune vafa necoronavirus, corona yapinda munyika inogara mutumwa. Iyezve nyika iyoyo inogara mutumwa ina advisor waMwari. Uyo wamoti madungwe handazvinde advisor waMwari. Yakabva yatozova naMwari futi nyika yacho iyoyo, Mwari wokubudiriro. Asi totambudzika sei munyika yeZimbabwe nenzara? Totambudzika sei munyika yeZimbabwe nenzara? Totambudzika sei munyika yeZimbabwe necorona? Totambudzika sei munyika yeZimbabwe kana tina Mwari? Totambudzika sei kana tina Mwari? Tina Mwari kaisi munyika yeZimbabwe. We have our own gods. Anogara kubudiriro. Ini Mwari wedu akaroora. Mwari wedu kuZimbabwe ane mukadzi. Akaroora nevana. Mwari wedu anokwira kombi. Anotoenda mustudio ozunzi kwazovai Mwari, oti ndauya ndini Mwari. Zvese izvi zvamuri kuita vana vanhu vemuZimbabwe, imi muri kuita maprofita, muri kutsvaka shamu pamusoro penyu. Umwe akazvita anoenda kudenga nemadungwe. Anoti Mwari anodya nyama. Akabikira Mwari nyama. Madungwe akabikira Mwari nyama. Mwari anzi vanoda bifi. Ndiyo nyama inoitwa naMwari. Anzi Mwari anoda bifi. Singaite namadungwe. Achitaura kudai. Iyo madungwe Mwari agopinda mubaba wako mune chisomo chakadai so ichi. Muimba yakadai so iyo Mwari agopinda kuzogara newe kuzodya newe. Goja. Agogocha nyama, Mwari agotakura nyama kuenda kudenga. Hamuzivi kuti Mwari uyu ndiye akatoburutsa nyama. Vanhu vafa nenzara parenje. Ishe wedu Jesu Kristu akakumbira nyama kubva kumusoro kudenga. Vakapiwa vakadya. Zviuta zvezvonzi vakadya zvakabva kudenga. Hove dzine nechingwa zvakabikwa zvakabva kupi? Vanhu vakadya parenje zvakabva kudenga. Asi Mwari vakutonzi vane nzara ndikutotakura chikafu kubva nacho pano panyika muimba yemadungwe. Izvo zvimadungwe akataura necorona. Ari kuti akataura necorona. Corona ikati ndikadzokera zvangu. Mwari varapa, madungwe arapa, corona irapa. Vaitaura necorona. Asi nyika inosiya vanhu vakadai so, vachinzi vanhu vaMwari. Hurumende haikwanisi kuona here kuti vanhu vanofanirwa kuti vasungwe live in jail. Vanofanirwa kubata vanozviti Mwari vomuisa mujeri. Vobata madungwe vomuisa mujeri. Vobata Paul Mwazhe waAfrica vomuisa mujeri futi nekuti zviti mutumwa. Hakuna mutumwa anogara munyika ine nzara kudai so. Nekuti ngataura mutumwa, taakutaura mutumwa anopinda nepese pese chero pamadziro paada mukova wake haamire kuvhurwa dhoo. So Paul Mwazhe waAfrica anofanirwa kuvharirwa futi. Vana papa vese ava vanofanirwa kuti vabatwe vabharirwe, nekuti havasi vaprofita. Vari kumhura Mwari zvakanyanyisa. Vari kumhura chiprofita zvakanyanya. Inagara ndakutaurirai mukatera mavhidhios emeJerusarema ija kubva pane yekutanga. Tagare takuudzai kuti Mwari vakati panyika yeZimbabwe hakuna kana muprofita kana mumwe chete. Hakuna vaprofita vese vari kuZimbabwe, hakuna kana muprofita waMwari. Maprofita aSatani, aya maprofita enyika kuita Mwari. Hakuna maprofita aMwari akadaro. Izvo kune chimwe chekuNigeria uko chakati muri kudzimba ikoko toda offering online. Izvo zvichimwe chiriko kuNigeria, chipasa chekuNigeria chakatononya kuti vakomana musakanganwa visa offering. Mabank details arapa. Haasi kufunga kuti kune chirwere chiri kuuraya vanhu. Asi yatofunga kuti ikosiro mari yashoma. Asi ndotenda Mwari vakaunza chirwere ichi. Chakaita kuti timboona zvakawanda so. Gore rino toona zvakawanda. Vakaita kuti tione kuti makava akawanda sei. Izvo gava izvo harisi kutombofunga upenyu hwevanhu izvozvo. Riri kufunga kuti dai ndadzokera kuchechi offering yandanga kubuda.
Saka offering iko zvino yakunetsa kuti iwanikwe. Because vanhu vakanzi hurumende garai kudzimba inoyese offering nekuti majaira kudonha papulpiti kai. Nekuti vamwe vacho vanototanga kuti aitenge kumira papulpiti mari yakutanga kukanda. Iko zvino mari yakunetsa, iko zvino mari yakunetsa kuti idonhe papulpiti. Because ini munositi kungomira kwemunhu wenyu waMwari wamunoti waMwari kumberi. Mauda kutobuda mari. Makutodonha. Regai ndikutaurire shoko rakanaka rinoponesa. Teerai Mwari kuti kuteera vanhu. Vanhu vanokurasai, pasi Mwari havakakurasai. Mwari vanogara nemi nokusingaperi. Manya tini. Amen. Tiri namba yoti. Yoti kudii? Vadikana. Imi vadikana. Ndakati ndichishingaira zvikuru. Takati toshingaira hedu zvikuru. Kukunyorerai pamusoro pokuponeswa kwedu tose. Kuti ndikuparidzire evhangeri yekuponeswa kwenyu mose muri panyika. Ndakaona kuti ndinofanira kukunyorerai. Ndaona zvakanaka ndofanira ndiparidzire nyika iyo vakomana. Ndichikurayirai. Ndichitokurayirai kuti murwire kwazvo kutenda. Rwirai kutenda. Kupiwa vatsvene kamwe. Rwirai kutenda. Uko kadai kumirira vatsvene. Kamwe chete. Kwete kakawanda kamwe chete. Famba munyori. Nokuti kuna vamwe varume vakapinda pakavanda. Teererai kuti pandona vamwe varume vakapinda pakavanda. Vakagara vaisirwa kare kutongwa uku. Inzwai ndo varume anda achitotaura ivava. Vakatopinda pakavanda. Varume vakatogadzirira kutongwa nechakare. Iwe uri munhu waMwari. Ini ndiri kuti agadzirira kutongwa. Mwari akutoti varume ava vakapinda panhu pakawanda. Vakatogadzirira kutongwa nechakare. Iwe muri kuti vachamira nemi paumambo hwokudenga. Umambo hwokudenga huko havanoziva havanomira nemi. Nokuti iwe muri kuti vakamira pachena. Mwari vari kuti vakamira pakaita sei? Vakamira pakadii? Pakawanda. Vakamirira kutongwa chete. Iwe muri kuti vachamira nemi pamusoro pazuva rokuponeswa. Asi ndati nhasi vakomana regai ndiparidzire nyika iyi. Kuti nyika izive shoko raMwari rechokwadi ringaponesa. Dzimweni dzenguva hama yangu ukatora maviri matatu unogona kupona. Manya tini. Vanhu vasingade Mwari. Ivo vanhu vasingadi Mwari. Vanoshandura nyasha dzaMwari vachidziita utere. Zvino uyu akataura kuti chirwere chiri kupera nhasi uyu. Haasi kushandura nyasha dzaMwari kuti kudziita utere here. Kuti nyasha dzaMwari hadzishandi, hadzingaonekwi. Vachiramba tenzi uyu mumwe chete. Vari kutoramba Mwari umwe chete votozvita vana Mwari mubudiriro. Ishe wedu Jesu Kristu muponesi. Wavari kuramba iyi. Akataura inini kuti ndikudze Mwari hazviiti. Asi yaipode kuti ndopazvoti nditova Mwari. Vanhu vari kutora kunamata Mwari vari kukanganisa. Vobva kuti vakuzonamata ini Mwari wokubudiriro. Vakashandura nyika dzaMwari ava. Vanorwanira Mwari. Pambatezi. Zvino ndinoda kukuyeudzai. Takuyeuchidzai. Kunyange maiziva henyu kamwe kare zvose. Chero maiziva henyu kamwe kare zvose. Kuti Ishe. Kuti ivo Ishe. Wakati amborwira vanhu munyika yeIjipita. Pane nguva Mwari vakatomborwira vanhu panyika yeIjipita. Akazoparadza avo vanga vasingatendi. Kuti venyu munyori ibavo. Zvino ndinoda kukuyeudzai. Kunyange maiziva henyu kamwe kare zvose. Kuti Ishe wakati amborwira vanhu munyika yeIjipita. Pane nguva Mwari akatomborwira vanhu munyika yeIjipita. Akazoparadza avo vakanga vasina kutenda. Kana muine ruri kuteera shoko raMwari. Iyi nayo inoti korona inoparadza badza ava vasiri pakutenda. Ndivo yakagadzirirwa kuti iparadze chete ivavo. Haiparadzi munanotenda kwete. Muna neropa raJesu haaparadzwi chaMwari. Nokuti akagadzirwa kuponeswa. Muna neropa raJesu Kristu haaparadzwi nekorona. Nokuti Ishe wakambenga achengeta zvake vanhu paIjipita. Asi nokuzoparadza avo badzi vakanga vasingatendi. Ndivo vari kuparadzwa nhasi ivavo. Havatotendi. Imo vanafunga kuti iri kurayirwa samosva kwete. Iri kutovauraya nekuti havatendi. Ivo kana vachitenda chaMwari haiuyi kwauri. Chinongodarika sechikosoro chichitoinda. Haubayiwa seutonhizwa. Saka famba tenzi. 6 namba yoti. Yoti navatumwa vasina kuchengeta ukuru hwavo. Vatumwa vasina kuchengeta ukuru hwavo. Asi vakasiya
pavaifanira kugara wakavachengeta muzvisungo zvisingaperi pasi perima guru. Vatumwa toti ndo vaparidzi vaya vasina kuda zvigaro zvavo stereki, ivo vakazvisiya vakazvininipisa vakazvita vana vaMwari. Avo vega ndo vanochengetwa kunyange pane rima guru rinouya. Havana chavanoona, vanongonzwa zvingoitika. Vanova vachengetedzwa. Mwari vanaye, Jesu vanaye, pokudzani Jesu. Toti Mwari wedu tinaye, Jesu tinaye, waakatuma tinaye Jesu Kristu. Tokudza Mwari wedu. Famba tenzi. Wakavachengeta muzvisungo zvisingaperi. Munochengetwa muzvisungo zvisingaperi. Pasi perima guru. Iri rima ramuri kuti korona iri. Kutongwa kwezuva guru. Rima ramuri kuti korona iri. Munotochengetedzwa iripo. Vamwe vakapfeka maski, ina handipfeki maski. Vakapfeka maski so mashopu tichipinda kunotenga mashopu nemaglovhosi imomo vakapfeka mamaski kuti zvigure. Isusu tichipinda takadai tichipesana navo. Totopinda mavari kukosora imomo. Asi haitibati nokuti shoko rakati tichatsika minzwa tikasabayiwa neminzwa iyoyo. Totsika pamusoro pezvinyavada zvikasatiruma zvinofunga kuti zviri kufamba pamusoro pesimbi. Mayatidzi. Wakavachengeta muzvisungo zvisingaperi pasi perima guru. Munotochengetwa pazvisungo zvisingaperi pakutongwa kwezuva guru. Kusvika pazuva pachatongwa. Sezvakaitwa Sodoma neGomora. Sezvakaitwa Sodoma. Namaguta akapoteredza. Namaguta avo akaripoteredza. Akazvipa zvipo saivo. Kuupombwe. Nokutevera imwe nyama. Akaitirwa chiratidzo. Akarobwa nemoto usingaperi. Vakarohwa nemoto usingaperi. Zvino apa varohwa nekorona isingaperi. Hatisi kuti zvinofadza kuti vanhu varohwa nekorona. Asi vhangeri inoti vasingatendi badzi. Vasiri kutenda kushoko raMwari zvakanaka-naka. Ivo ndo vanongopera. Nokuti paIjipita Mwari akabvenga achengeta vanhu. Asi achengeta vanhu pane vakazoparadzwa. Vakanga vasingaite sei? Vakanga vasingatendi. Asi vanotenda badzi ndo vanochengetedzwa. Ivo avo vari chavanoona. Rega ndikutaura hama yangu. Vanopera vese vari panyika. Mwari vanogona kutongoti nyika izongosara nyika yavatendi. Kana Mwari vazvida kutonga kwaMwari. Nekuti kana vachitenda Mwari uchapedza vasingatendi. Osiya vanotenda. Mayatidzi. Kunyange zvakadaro. Chero zvakadaro. Vanhu ava pakurota kwavo. Vanosvibisa nyama yavo saizvozvo. Vanhu apa vanorota, vanosvibisa nyama yavo. Vachiramba hukuru. Nokutuka avo vanokubwinya. Vanoramba hukuru hwaMwari. Vanotuka avo vanokubwinya kwaMwari. Ndo vanenge vachituka. Saka vanokubwinya kwaMwari ndo vanotenda. Vagere mushoko raMwari. Vanosemeswa nezvakaipa. Vanosemeswa nezvakaipa. Vanofamba mukururama. Ivavo badzi. Ndo vanonzi vana vaMwari. Amen. Mayatidza kuti. Asi Mikaeri ndinoziva mutumwa mukuru. Iye mutumwa mukuru wehondo. Nguva yakarwa naDhiabhurosi. Panzvimbo rine nguva yakatombotika hondo kumusoro kudenga. Mikaeri yaakatomborwa naSatani. Akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi. Nekuti zviro kwazvo Satani waida kutora muviri waMozisi kuti vazogadzira chimwari chingadai nhasi chakunetsa vanhu vari pano panyika panapa. Vanhu vakadai vakunetseka nechimwari chaida kugadzirwa nemutumwa waMozisi, nekuti Mozisi wakanga aberekwa ari somutumwa wanga atumirwa basa rake badzi rekuti avambuse Israeri. Saka zvino Mikaeri sezvaakatumwa kuzorwa naSatani kuti vavige mutumbi waMozisi urege kuonekwa, pakaitika hondo isingaperi. Saka hondo manje yakaitwa naMikaeri achirwira mutumbi waMozisi ndio hondo inoitwa naMwari vachinge vakurira vana vose pezvirwere zvenyika ino izvi. Kana uri kuita hemeni, Satani akada kutobvuta. Ita hemeni uponeswe, nekuti Satani akada kutouraya vanhu vokutenda. Hondo yakaitwa naMikaeri achirwira mutumbi waMozisi. Hondo iyoyo yavakaita iyoyo ndiyo hondo iri kutoitika pakorona dziri panyika idzi, kuti Mwari wakutorwira vavo izvi. Taura kunoko vatumwa vehondo naMikaeri vari kutonza komana irwai nokuchengeta vana vangu ava.
ndozvinoitika kugara kufamba tenzi. Asi wakati Amen. wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka. Mikaeri wakatya kutuka zvake Diablos. Asi wakati Akati kudii? Ishe ngaakurayire. Ishe ngaakurayire. Ishe ngaakurayirei. Iyemi muri kurwa neshoko raMwari muchichita vana Mwari. Mwari ngaakurayirei. Asi vanhu ava vanotuka zvavasingazivi. Vanotuka zvavasingazivi. Napazvinhu izvo. Nepazvinhu izvozvi zvavanonzwisisa kubva pakuberekwa kwavo. Zvavanonzwisisa pakuberekwa kwavo. Semhuka dzisingazivi. Semhuka dzisingatombozivi. Vanoparadzwa pazviri. Vanotoparadzwa pazviri. Vane nhamo. Nokuti vakafamba nenzira yaKaini. Vane nhamo vanofamba nenzira yaKaini. Vakapengera kukutsauka kwaBharami. Vanotonzi vakatopenga. Anotoonekwa semapenzi naMwari. Vanhu vakaita saivawo kwamati. Vakaparadzwa nokukakavara kwaKora. Vanhu ava mabwe akavanzika pamitambo yenyu yerudo. Kana vodya nemi vasingatyi. Vafudzi vanongozvifudza ivo. Vafudzi ivava venhema ava. Hokowe magaya, hokowe makandiwa, hokowe apostoli Chiwenga. Munozvifudza imi nekuti imi vanhu vamuri kutorera mari havari kutambura ka. Hamusi kuvafudza vanhu, hamuri kudya mari dzavo chete. Chamuri kuita muri kurova chete mari. Muri kurova mari yavo zisingaiti. Vakati chengeta makwai ako. Unondida here? Ishe unotobvunza Peter kuti nhai Peter unondida here? Peter anoti hongu. Ishe anoti chengeta makwai angu, asi muri kurova mari dzemakwai. Anozvifudza varuva. Kada kududzira nawe kunzi munozvifudza. Ndopakuti imimi muri kungodya mari yavo chete. Hapana zvimwe. Chamuri kuda kuvana vekereka nyaya yemari. Vamoita seke munovada stereka munovadini. Muda mari yavo imi. Saka muri kudya mari yavo, muri kuzvifudza muchizvichengetedza. Iyemi muri mega motsvaga mamonya nemari inobviswa navana vechechi. Toona maakuchengetwa asi munovapa rabha yekuisa mumaoko. Munovapa maristibhendi yekuisa mumaoko. Ekuti vafambe vakachengetedza. Movapa stika rekunamira pamake. Muri kudzinga Jesu. Panzvimbo yaJesu moisa stika. Nzvimbo yaJesu moisa wristband. Ofamba iye ane wristband sebenzi. Nekuti kana ane wristband utori benzi. Ofamba iye akapfeka wristband mumaoko make. Asi iwe une varume 15 vakakuchengetedza. 15 mamonya ada kuona kuti nhasi una chakuchengetera pakorona iyoyi. Ndatonitaurire ipapapa pakorona iyoyi 15 varume havachakuchengetedza here iwe. Mamonya ako haashandika. Kana hombe dzenyika hadzishandi. Kana masoja haashandi. Kana mapurisa haashandi. Apa kuenda Mwari. 15 mamonya anokuchengetedzai vaya vakapfeka magirazi mukati mekereke dzenyu. Vakakuchengetedzai. Iro monya rako iro rakakuchengeta rakapfeka wristband. Asi riri kuchengeta iwewe. Kutaura kuno kumamonya anovachengeta vakapiwa maristband. Asi vari kunzi mimi ndichengetei. Ko pakorona apa vachaita sei? Muri kuchengetwa here futi pakorona ipapapa? Ndiudzei kuti muri kuchengetwa here pakorona ipapapa nemamonya. Iyi ndoziva kuti munhu waMwari haafaniri kufanana namapurezidendi enyika anotya kuurayiwa. Mapurezidendi enyika ndo angatotya kuurayiwa nekuti vane vamwe vanenge vachida kutonga. Zvino munhu waMwari paanga ari furi achipinda pakati panhu vese haana monya yaanoda. Maprofita akafamba kare. Anaprofita Isaya, anaprofita Daniel. Anaprofita Johani Mbhabhatidzi. Vakasina mamonya. Asi ndo vaida kutourayiwa namba 1. Elijah akatombogara nguva yakagara parwizi rweKiriti ari 1. Hatina kunzwa kuti Elijah akanga ine munhu. But waitotsvaka aida kutourayiwa nemadzimambo. Asi waigara ari 1. Asi unotozoenda futi kunozviratidza kumadzimambo iwayo. Vakuti vakomana nhawiri panapa ndeyekuti ayo haisina wekuitirwe pano. Asi nekuti Mwari wechei chayachoonekwa. Mwari wenyu unoti Mwari waBhaari. Namwari chei naye Mwari wechokwadi aonekwe. Mwari achaburitsa moto, ndiye Mwari ngaanamata.
Amen. Elijah wakanga achigara pasango achigirwa chikafu neshiri achidya parwisiro rwekiriti, nyika ichitambudzika nenzara. Tizvamuri kuita izvi, nyika iri kukangwa nekorona, maavharirwa mudzimba. So Mwari achichengeta vanhu vake. Amen. Vamwe vaibata nekorona vari kudzimba, vaifamba vakapfeka mamasiki meso. Iwo kana uchitenda unopfekereko masiki ndei hauzivi kuti korona inongodarika nepamuromo pako so sekudarika kuengera nhunzi, asi ikasapinda mumukanwa mako haugara wakashama muromo here. Nhunzi wamwa nhunzi ipinda mukana mako here. Vanomwa nhunzi yavira mutiya. Mwari anokuchengetedzai. Saka hama dzinodikanwa, ita hemeni urikoko kuti vangeri isvike kwauri. Famba tenzi. Vanhu ava mabwe yakavanzika pamitambo yenyu yerudo. Kana vodya nemi vasingadyi. Vafudzi vanongozvifudza ivo. Vana makandi vanana magaya vanozvifudza vega. Makore asina mvura. Anongori makore zvavo. Tinwa nemhepo. Zvino gore roropapadzwa ramakaudzwa ndoropapadza rekubvarwa mumba iyi. Tiriudzati kuZimbabwe iri kutotangawo mangwana here. Zva30 lockdown vavharwa mudzimba, vanoparidzira macheya this time ikoko. Mari hakusina, cheya yanga kube mari hakuna. Zvichengetai vari vega. Vamatize itamudimeni pavhoro wako. Makore asine mvura. Right. Kamda kuziva kuti makore asina mvura vaprofita venyu anoendinguva iyo ngaishande tione kana riri gore rine mvura. Kana riri gore rine mvura ngaishande. Hande tinozora maminista akari kurwara nekorona anoiti. Izvo zvitaura kunoku uri kuramba uchingoti hemeni ikoko. Uye neanoendi mufiriji nanorasa. Wakachengeta wakafanana nemunhu angochengeta. Munhu akafa mumba. Newo uri makore asina mvura. Ani mazuvanzi vakuru venyu vachiti makore zvawo asangana mvura anotinwa nemhepo, kuti mukaona gore riri mudenga umu mokubata mvura yauya izvo igore risangana mvura. Zvino vhangeri yangu yandokupa nhasi uri ikoko ndeyekuti mutungamiriri wako igore rine mvura here kana kuti igore risina mvura. anotinwa nemhepo. Murovita wako itori gore risangana mvura ikoko, asi riri kuti oda kupa ruponeso nokubatsirwa nokuponesa, asi igore risangana mvura. Mwari amudhumeni ipapo mani mwarandara zvinonakidza zisingaiti. Makore asina mvura. Amudhumeni dzakapashiri mcha. Vanhu ava mabwe yakavanzika pamitambo yenyu yerudo. Kana vodya nemi vasingadyi. Vafudzi vanozvifudza ivo. Vafudzi venyu vafudza vanozvifudza ivo chete. Makore asine mvura. Atori makore asinangana mvura. Anotinwa nemhepo. Anongotinwa zvavo nemhepo. Miti yechando isina zvibereko. Inotongori miti yechando. Tonodza mutungamiri wako kuti uri muti wechando haunana zvibereko. Wakaporota gore neri neroropafadzwa. Imi muchiti gore neroropafadzwa. Isu paJerusarema Mwari vaiti gore iri nereropa. Amen. Imi maiti gore rino neroropafadzwa. Isu Mwari vakati gore rino iri nereropa. Amen. Saka makore asangana mvura. Anotinwa nemhepo. Akopfeka chisutu asi achida kana Jesu chisutu ichocho. Ero chisutu yacho ndeye mari yekuba kuti. Ngozi mari yakapfeka ndeyo paringa. Gushi yamani. Wakomana. Asi amukata muna chii. Ana Java. Manya. Anotinwa nemhepo. Anotinwa nemhepo. Miti yechando isina zvibereko. Vatungamiri venyu nongori miti yechando. Muri kuramba muchiunganira muti wechando usangana zvibereko. Shuwa. Hanzi muti wechando usangana zvibereko. Yakafa kaviri. Yakadzurwa nemiti. Ayo, mutumeni baba kudori. Hanzi vakafa kangena wakomana. Yakafa kaviri. Mwari ngaakuzwe. Gloria. Chiti hemeni uri koko. Urikutera munhu akafa kaviri. Akadzurwa nemiti. Isusu toziva kuti munhu anofa ka1. Vanhu chinzwa zvavakutaura Mwari kuti kana maerenga kana manzwa musoro weshoko wevhangeri unoti vadzidzisi vechi musarasika pamusoro weshoko atirikufamba navo shoko arifamba naro. Kana isu tichiziva kuti munhu anofa kanonzi afa kamwe chete, asi magwaro ari kutoti varume vanodzidzisa nhema navaprofita venhema
vakatofa kaviri. Munhu akafa kaviri, munhu akaita sei? Nokuti akaora zvose nemabhonzo here. Asina Jesu. Mafa panyama. Uko pamweya kuti. Akafa kare. Iti hemeni ikoko. Pabatizo. 13. Mafungu egungwa anopenga. Anongori mafungu egungwa. Anopupuma chete. Nyadzi dzawo. Nyeredzi dzinofamba-famba. Dzingori dzinofamba-famba so. Vakachengeterwa kusviba kwerima nokusingaperi. Vanhu vakatongochengeterwa kusviba kwerima nokusingaperi. Ndozvavakachengeterwa badzi. Inoki. Inoki. Wechinomwe kubva kuna Adhamu. Ndiye wechiseveni kubva parudzi rwaAdhamu iro. Wakaprofitera ivava achiti. Akatoprofita Inoki achiti kudii? Tarirai. Ishe wakauya navatsvene vake. Mwari wakauya nevatsvene vake vane zviuru zvamazana. Kuti atonge vose. Nokurova vose. Kuti arove kuti vose. Vasingade Mwari. Iyo vasingade Mwari. Pamusoro pamabasa avo vose. Pokusada Mwari. Manya. Avakaita ivo. Nokusada kwavo Mwari. Pamusoro mashoko ose makukutu akataurwa navatadzi vasingadi Mwari. Ivo vamumuni vasingatendi havatotendi vanhu nezvavainazvo vanofamba nokuchiva kwavo. Vanotofamba vaine ruchiva. Miromo yavo inotaura mashoko ekuzvikudza. Right, mira ipapo. Miromo yavo inotaura mashoko ekuzvikudza. Sekutaura kuita Paulo Mhazha weAfrica. Paulo Mhazha weAfrica anotaura mashoko ekuzvikudza. Ekuti anoti munhu wese anenge afa ndiye anomudzosa. Munhu akafa anodzoswa naPaulo Mhazha kwete naJesu. Munhu anenge afa ngasina kwana waya anodzoswa naPaulo Mhazha weAfrica. Ndo kutaura kwaPaulo Mhazha weAfrica. Izvo zvanhu kwaMhazha vanenge vakatoungana achiti mutumwa akatumwa. Ndiri kuti igororo, haasi mutumwa iyeyo. Ari kuti ndiye anodzosa vanhu vese vanenge vakafa. Mhazha anoti ndiye Jesu futi. Anobhuruka umhepo. Airamba kunzi Jesu iko zvinadanda kunzi Jesu. Imuri kuti hemeni muri koko. So muri kuona here kuti igore sinangana mvura Paulo Mhazha weAfrica. Handizivi kuti kuchembera here kwakupa kuti arase kudaro. Batona sekutoti akatokura nazvo. Zvokureva nhema izvozvo. Zvafumuka. Kuti mungoziva kuti Mhazha haasi waMwari. Tsvakai vhidhiyo yake munoiwana. Yaitaura kuti kwasara makore 3 2016. Kasakanganisi. Kwasara makore 3 kuti nyika ino iparare. Asi mugore rino taane makore mangani izvi kutaura kuno. Taane makore akawanda kutaura kuno. Kutaura kuno kuti tine makore akawanda izvi. Taa mugore rechi4. Mugore rechi5 kasakanganisi. Nyika isati yaparara asi Mhazha akati Mwari vati kwasara 3 years. Saka kuna Mwari vanoti kwasara 3 years kuti nyika ndiiparadze vanodzoka votazva no. Paipa ndandaronga zvisina kunaka. Ndakuitangidza futi. Kweye Mhazha akazoziva sei kuti nyika zviro kwazvo yasarirwa nemakore 3 iye Jesu achiti hazvizive. Iye Jesu achiti vatumwa vari kudenga havazivi. Mwari vega ndo vanoziva. So iwo wazokosha kukunda mwanakomana waMwari. Anoziva Mwari wauzive Mwari kei. Kunonzi kumhura Mwari, ini ndaundi kutaure chokwadi. Ungaona ikoko uchimusapota. Utori gava ikoko. Uye handichinje vhangeri nekuda kwako. Chauri pautongoita ndicho kutongoti usiye Mhazha uteere Mwari. Kana kuti usiye Mwari uteere Mhazha. Kana kuti usiye Mwari wacho nekuti haumude uteera Mhazha. Asi zvokunyengererana nomanidzana. Nekuti kana iwewe uchimutenda kuti munhu waMwari akati nyika yakwasara 3 years kuti iparare gore rino rechi5 isina kuparara woenda hapo ikoko wasununguka. Nokuti Mwari akaisa kusatenda ikoko kwauri. Uve nekusatenda ikoko nokuti vakabarirwa. Vakatopiwa kusatenda. Vakavodzwa mwoyo yavo ndozvitaura Isaya. Vatende nhema idzodzo. Kuti vatende nhema dzavanopupurirwa idzodzo.
Ora timanyatiza. Ndumeri 16 now. Ivo vang'ung'uni vanogunun'una vasingatendi nezvavanazvo, ivo hamutotendi kana zvamuinazvo kaini. vanofamba nokuchiva kwavo, Munofamba muine ruchiva. miromo yavo inotaura mashoko ekuzvikudza kudza. Vanozvikudza sokuti ndevana Mwari, sokuti vanogara naMwari, kuti vakaenda kudenga Mwari akazaya vakamubikira nyama kana madumba. Vachikudza vanhu nokuda kwokufumiswa. Right, vanokudza vakuru venyika. So vakaona president atina mucheche anomupa maiki kuti ataure, president otoenda papulpit, munhu akatumwa neshoko raMwari ogara pasi, president otanga kuparidza shoko muchechi. Vari kutsvaka kupiwa minda nedzimba, kwete kuti vanhu vaMwari. Manza magwaro kuti ari kudii? Vanotsvaka kuti vapfumiswe, vanokudza vanhu kuti vapfumiswe, nekuti iva vanoziva kuti havana shoko, ivo nevanhu venyika nevatungamiri venyika vakangofanana. Saka ravafanana nevakuru venyika, unotogara pasi kaupa umwe wako chimuti nekuti makafanana, muri venyika mese, nekuti mutungamiri wenyika haaindi papulpiti. Kana achinge apinda mutemberi anobva kuti agare pasi, mutungamiri wenyika oparidzirwa vhangeri nevanhu vakatumwa kuparidzira nyika, nekuti iye chaakatumwa badzi chake chaakatumwa ndechekutonga nyika ine, haana kutumwa futi, akaiswa navanhu kuti atonge nyika. Isu vhangeri iyi takatoitumwa naMwari kuti tiiparidze. Saka iye anobva kuti kana apinda Jerusalem umbopera wogara pasi, towana Jerusalem umwe chete ari wande Jesu Kristu, iye ogara pasi ndoparidza shoko rekuti tsoka yenyu president ifambire zvakanaka, tsoka yenyu nemuromo wenyu itaure zvinhu zvakanaka. Vhangeri yokuponesa yoparidzwa, vakuru venyika voponeswa. Dambudziko ripo nderekuti vakuru venyika dzedu vakawanda vanhu vanozviti vaMwari venhema, vasingaudzi chokwadi chokuti Mwari vanoda zvipi, nekuti vanhu vacho vari kuinda mudhuze navo vanonzi vanhu vaMwari, vanhu vari kutsvaka kuti dai vapfuma nevakuru venyika. Saka vakuru venyika vanenge vasingazivewo, vanenge vachingoteverawo nhema idzi nekuti havazive zvinhu zvinoti kana mukuru wenyika achinge aya mukati mekereke anofanira kuti agare pasi ateere shoko raMwari. Kana chechi yapera oenda president kunze. Asi vanhu hatisi kumukudza, tiri kumukudza asi haana kuzarurirwa rugwaro runesu Yesu nevhangeri isingaperi yatobva vhangeri tichimuparidzira kuti iye nevamwe vake vaponeswa. Manyatesi tishandura magwaro edu enda kuna Mateo 24 mara makuru aripo. Jesu unoprofita kupuswa kweJerusarema nokudzoka kwake. Waitaura nhau nokufa kwake nokumuka kwake nokuzoya kwake. Saka wakanga usiri mudhuri weJerusarema waitaurwa kunzi uchapunzwa, asi waiprofita mugumo yezvinhu zvichazoitika pakuuya kwake, pakuonekwa kwake. Saka nhau yakatoprofitwa kare. Hakuna chimwe chiprofita chamuchazoda kuti chiuye stereki chinopfuura chiri mubhaibheri kana chiprofita chaJona kana zviratidzo. Takapiwa chiprofita munomu chatiri kufamba nacho icho chiivhangeri iyi. Ezvakaprofitwa naJesu kuti zvese zvinobva kuti zvimboitika kuguma kusati kwasvika. Manyatezi wanamba yoti zvino Jesu wakabuda patemberi. Wakabuda patemberi akati oenda zvake. Vadzidzi vake vakauya kwaari vakapita vakaenda kwaari kuti vamuratidze dzimba dzetemberi. Akapindura akati mudini? Munoona zvinhu izvi zvose here? Zvinhu zvamuri kuona zvese izvi zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ndoti kwamuri vakomana, hakungaregwi ibwe pamusoro pebwe izvozvi zvisingawiriswe pasi. Hakuna mudhuri uchazosara wakamira pakuonekwa kwaJesu Kristu. Apa muchimbohwandira muzimba monzi garai ikoko, ishe paanouya hapana pekuhwandira, masoja ashande. Nekuti pakuonekwa kwake Ishe achinge akuuya hakuna mudhuri unosara wakamira. Hakuna mabhesi emasoja anenge akahwanda kutoita hondo. Zvapera izvi, hakuna chiita kunzi hondo ikoko. Saka kana ivo Ishe achinge akuuya manje, pakuonekwa kwavo nyika inotiza pamberi pavo, nekuti ichatotyawo midhuri yamunohwanda ichatotizwa kuti
taiwana pekuwandawo nekuti yaitirwa upombwe, yaitirwa zvakaipa. Edzo nezvivi zvayo midhuri yamunoona iyoyi iri kuzoparadzwa, vanhu vakuiswa kunyika ine midhuri yakanaka, midhuri isina kana zvivi, midhuri yakavakwa naJesu kuti yamakavaka nemaoko enyu. Maite 3 number. ndoti chii? Wakati agara pagomo reMoabhu, wakagara pagomo reMoabhu, vadzidzi vake vakauya kwaari, vadzidzi vake vakwaari vari voga vakati, vari voga vakati kudii? tiudzei Tiudzei kuti izvozvi zvichagova rinhiko, zvamuri kutaura zvoguma kwenyika izvi zvikagova riri nhiko. nechiratidzo chokuya kwenyu nechekuguma kwenyika Right, chichava chipiko. ndakundibate mwazha pakuya kwaJesu. Ndakubata mwazha, ndakumubata nemagwaro iwaya, kumubata mwazha nemagwaro iwaya. Mutumentinzi Wakati agara pagomo reMoabhu, Jesu vakagara pagomo reMoabhu, vadzidzi vake vakauya kwaari, vadzidzi ndokuenda kwaari vari vega vachiti, vachiti kudini? tiudzei Titaurirei kuti izvozvi zvichagova rinhiko, zvamuri kutaura zvoguma kwenyika izvi Mubvunzo. zvichazova rinhiko zvenyika iyi. nechiratidzo chokuya kwenyu Toziva sei mawiro enyu kuJesu kuti maakuwe? nechekuguma kwenyika Toziva sei kuti nyika yakuguma chichava chipiko. chichava chipi kuchiratidzo? Mubvunzo. Ora ndimira ndibvunza, ndivana Pita here vaida kuziva kuguma kwenyika? Vaizorarama here kusvika pakuguma kwenyika? Kana vaitaurirwa yenyu vapenyu muri kurarama nhasi, Muri pano. iyi vhangeri yaiva kuti inyorwe pasi kuti izoparisirwa marudzi namarudzi aizenga achiteera kuti azive kuti Jesu kana auya anouya sei, nekuti vaizviziva kuti kuna namadungu vanozviti vanoenda kudenga vachidzoka. Ivo vaya vaitizopedzisa vaita inonzi take over chigaro chaMwari pano panyika panapa. Sizvavari kutoita izvi, asi tinoti mapenzi makora sinati hatina mvura. Vakatinzi Jesu akapindura akati kudii? akati kwavari, chenjerai Chenjerai kuti murege kutsauswa navanhu, mutumeni ipapo, chenjerai chenjerai, kuti murege kutsauswa navanhu, chenjerai kuti murege kutsauswa navanhu. Ndapota, nokuti vazhinji vachauya nezita rangu kune vanhu vazhinji vachauya vachiti naJesu out, vachiti ndini Kristu, vozviti ndini Jesu, vachitsausa vazhinji. vachitsausa vazhinji. Chanzwa zvokurwa neguru kurwa, Muchanzwa neguhuro kurwa. chenjerai Muchenjere vakomana, musavhunduka, musavhunduka zvenyu. nokuti izvozvo zvose Zvamuri kuona zvinofana zvose izvi, kungoitwa, vana papa ari pakutombowanda, asi kuguma kuchigere kusvika. kuguma kuti gere kusvika. Ngazvitomboitika izvi, nyika isati yaguma. Toziva kutoti nyika yedu yaakuguma. Korona yombouya so, Mwabatidzi, nokuti rudzi ruchamukira rudzi, izvi marudzi achamukira mamwe marudzi. noushe huchamukira ushe. Zvima munomo vari kuita basa rekurwisana nemi nevanhu vatema munyika ino vachirwa nava vachidzokera kunyika kwavo vachitokudzingai mudzimba idzo dzakaipa kudai idzi matangwene waya vanogara waya ndo vari kudzingai kuti tiseni nhamo yedu, dzokerai kunyika kwenyu, nhamo iyi ndeyedu tise tiri munyika menyu. Ezvavaiziva kuti matangwena avari kudzinga vanhu ava ndiye pano panyika anoperera pano inhamo dzega dzega maombe enhamo. Kune dzimba dzisingaperi dziri kumusoro kudenga dzakapfuura tudzimba tunovakwa pano panyika tunoti twamuri kutorwira izvozvi. Marudzi ari kupandukirana izvozvi. Kusomalia kune hondo isingaperi, DRC kune hondo dzisingaperi, panyika dzino idzi kune hondo dzisingaperi. Kunoona Iran naAmerika vari kuda vachingoroka vachibhombana mabhomba. Zvakataurwa nechiprofita chaJesu, kwete chemaprofita enyaya nemari panapa. Pabatidzi nenzara dzichavapo. hakuna nzara yeZimbabwe, itoriko nzara yeZimbabwe, haina kusvika kuZimbabwe. Kutone dzimwe nyika dziri muno muAfrica dzakawanda nemuno mazi dzine nzara, nemuno macho ivo muno Mwari akatogara atoprofita akati nyika ino ichava nenzara. Tikakuudzai kuti chokwadi chese chinobva paJerusarema. Amen. Ndo panobva chokwadi chese, chokwadi chakaprofitwa ichi zvisati zvaitika. Tozokuudzai zvaitika futi, hatiri kuudzii kana zvaitika toti Mwari akabhenga kutaura kuti nyika ino ichava nenzara. Tokuudzai zvisati zvaitika, tozokuudzai kuti zvaitika. Totaura kuti Ramaphosa takamunyorera meseji akazvikuudza Ramaphosa tikati Mwari vari kuti nyika yako ino ichava nenzara. Nyengetera Daiona zvekuita kuti paonekwe kuti pane zvakagadziriswa, nekuti nyika ino ichava nenzara inosemesa.
kana kuti mazvinzwa imi vari patova vari kutiteera izvo zvipanguva ino matozvinzwa. Nyika ino ichava nenzara inosemesa kupfuura nzara yamotiri paZimbabwe. Ndo nzara chaya munyika ino. kuZimbabwe hakuna nzara, panzara ichatika munyika ino nekuti Mwari vakataura akataurira Ramaphosa mumudze kuti nyanzi naJehovha Mwari nyika ino ichava nenzara. Zvakataurwa izvi nzara isati yavapo, zvozotaurwa kuti nzara yachi yavapo. Saka tagara takuudzai muchengete zvamunonzwa, mubatise chokwadi. Mayatedzi. Nenzara dzichavapo. Nzara dzavapo panyika dzitoripo izvizvi. Nehosha. Chiprofita chakatozadziswa, hakuna shoko raMwari rinodzokera risina charakabata. Ndo zvinonzi chiprofita ichi. Inoti murume waiprofita anonzi Jesu akapurwa zvenzara nekudengenyeka kwenyika nezvose. Ndo zviri kutoitika izvozvi. Mayatedzi wepapo. Nehosha. Munyika wodzose ewaniso sezvavakamboita Yerusalema Jehovha yaukunda munyika dzose ewaniso. Chimbo dzenyasha dzinoponesa dziri kusoka. Hosana ndiye Mwari kutaura nezvake. Ega ndiye Hosana anopa kuti arumbizwe navanhu vose vari panyika. Ndiye Hosana Mwari muponesi, iye anobatsira vanhu vake vose vanotenda muzita rake, vakanamata, vanoitirwa nyasha, vogara nhaka youpenyu husingaperi, nokuti vakasikirwa kuponeswa, nokuti kuponeswa noukoko nokuti vakatenda kunogara zvese, vakagara nhaka youshe hwaMwari, voponeswa. Ndozvatinge takuimba takumusura kudenga zvaBaba. Tinge takuimba zvakadai so, takunyika yaBaba vakomana, takukupira kuti varume nyika yakanga ichirema, veve nehosha, veve neurwere, veve nenzara, veve nekutambudzika, asi ivo Mwari vakatiponesa nehosana yavo, takaponeswa tikavaziva zvake kumusoro kudenga. Nokuti iwo Mwari kana vakatipa simba, ngativakudzai nokuti vanotichengetedza, vakatipa upenyu kune vanhu vari kufa, asi iwo hama yangu nhasi uri kurarama, uri kukorera mabasa hakusi kungwara, kana kuti une mari, kana kuti wakachenjera, asi inyasha dzaMwari
ndiro dziri kukuchengetedza. Rumbidza Jehovha Mwari wako kunzvimbo yese unenge uri. Unavate Mwari, udye nhaka yokuponeswa nokuti iwe Mwari wakasikirwa kuponeswa naMwari. Takatida kumboti timbokupinza munyasha muri kwamuri ikoko nekuti ndiko kuimba kwakanaka. Hosana ndiMwari. Kutotora kilati omuisa muchechi omira papupeti kilati otanga kuimba kuti mukwasha imboko mchechimo kakuti aramba hondo yapreza okuimbira kutonga kwaro
Mashayo vabuda. vapupeti Mashayo vapupi. tinoimba nziyo dzedenga. Hosana ndiMwari, kurumbidza Mwari. Hatirumbidzi vabati venyika ino, asi tinongovaremekedza sevabati venyika. Pasi hativanamati, hativakudzi, hativanamati, tinongovaremekedza. Watonamata ndiMwari, watinotya ndiMwari, ane upenyu ndiMwari. Famba tizi. 6 number. Eh. Muchanzwa zvokurwa neguro kurwa. Muchanzwa zvokurwa neguro kurwa. Chenjerai. Chenjerai. Musavhunduka. Regai kuvhunduka. Nokuti izvozvi zvose zvinofanira kugoitwa. Zvese zveurwere navaprofita venhema navaparidzi venhema zvofanira kuti zvitomboitika. Asi kuguma kuchigere kusvika. Asi nyika inenge isati yaguma. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Vanhu vachapandukirana. Neushe uchamukira ushe. Madzibaba achapinda Nenzara kutsungana. dzichavapo. Hosha Nehosha. Nekutengenyeka kwenyika. ndourwere uhu. Corona. Ndokutanga kurwara kwamatanga kutonzwa. Asi kuchazouya zvimwe zvirwere zvisingarapike. Kana korona mutomboza kuti mune zvimwe zvinhu zvamukwanisa kuti muwane kuti mubatsirikane. Asi kune chimwe chirwere zvichazouya zvisingarapike. Izvozvo zvokuti kunyange vakadzidza sere madhokita vanopererwa nekuti chiabatana ivo madhokita acho achabatwa nechirwere chakadaro panguva inotevera. Asi kune vanhu chito chasara vakachengetedzwa, avo vanotenda mushoko raMwari, vasina kutevera makore asina mvura, asi vakatevera Mwari oga, ndovega vachaponeswa. Hama dzinodikanwa uri kwauri ikoko, vhura mwoyo wako utendeuke, utevere nzira yaMwari, urege kudyirwa mari nevanhu ava. Anonzi makore asangana mvura, miti yakaomeswa nechando isangana zvibereko. Hama yangu, ingwe kuti utevere Mwari, tinamate Mwari, tikudze Mwari, tivatye Mwari, tinova munzira dzavo panguva dzose. Ndokutaurirai pachena, muchachengetedzwa upenyu hwenyu, muchaponeswa upenyu hwenyu. Vanokurira ari kuchengetedzai patsaona dzenyika ino, Mwari anofamba navo. Saka zvirege kukunetsai kuti kose zvirwere zviri kuuya. Aiwa, zvirwere zvinofanira kuti zvitouya nekuti zvakaprofitwa mumagwaro umu. Saka munogona kutako zvirwere zvazoitika sei? Sei Mwari vatitambudza? Aiwa, havana kutambudzai, zvakatonyorwa mumagwaro zvinofanira kuti zviitike. Asi zvirwere zvinonzi zvichazouya zvisingarapike. Vanotenda badza vabatwe nazvo, havanoende chipatara. Zvitaura kunotonongomuna asi ndapinda muchipatara izvezvi. Asi kune vaMwari papinda muchipatara kasingaperi, hakusi kungwara, hakusi kuchenjera, asi iye chazobva kuna Mwari. Saka ngatinamate Mwari, ngativakudzei. Uri murombo usina kudza Mwari wako. Manyatezi. Asi zvinhu izvozvi zvichava kutanga kwenhamo. Izvozvi zvinhu zvamuri kuona izvi zvekorona izvi anotori mavambo enhamo, nokuti korona haisi kuzongoti yava yobva yapera chete. Kune zvimwe zvichatozouya pamusoro pekorona zviri more than korona iyoyi. Izvi zvinonzi zvichatouya zvakawanda zvisingazorapiki. Zvino kana muchivhunduka nekuvharirwa mumba kwenhare ichakwana nguva yekuti vachangoti ngatizoranei hedu vakomana, because tinovigane kuti munhu wese anacho, kunze kwavakatsanangurwa badzi vari kupinda mumwe nevanhu vane chirwere ichocho chisingarapiki chichauya. Titaura chirwere chichauya chisingarapiki, kwete ichi chamutombona zvekushandisa izvi muchinwa malemoni hobhobho kudai. Kune chirwere chichauya chisingarapiki. Ichi hachinei kuti wakadini, kunze kwaanotenda chete. Kana madhokodheya vachabatwa nacho, after korona idzodzi kune zvimwe zvichaitozouya zvakawanda. Aya anonzi mavambo enhamo. Mavambo enhamo amaona, amavhunduka, amavharirwa 1 wiki mukati zvaoma. Apa kutanga kwazvo. Ora kumaitidzi. Zvino vachakuisai kumatambudziko. Muchaiswa kumatambudziko. Vachakuurayai. Tichazourayiwa. Muchavengwa namarudzi ose. Marudzi achatika. Marudzi pane nguva yacha kuchaponderwa vanhu shoko. Kuwanikwa vanhu vakaungana vachipedza shoko raMwari zvichaurayisa zvekunamata Mwari. Izvozvi dai kuri kuti nguva iyi ndiyo yatokwana, isiri nhau yekuti korona kana yeurwere. Panzi vanhu vaakunze vakurambidza kunamata kana kuungana.
saka kuri kubhakada patopa vazhinji. Asi izvi zvekorona izvi ndezvekuti vanhu vachengetedze. Asi pane nguva ichasvika yekuti vanhu vacharambidzwa kuti vanamate. Vanhu vachawanikidzwa vakaungana vachapondwa, vachaurayiwa. Ndoda kwezita raJesu Kristu. Asi kudii? Vazhinji vachagumburwa. Muchagumburwa. Vachaisana kuvatongi. Muchaiswa kuvatongi kumadzimambo. Nokuvengana. Muchavengana. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka. Chiprofita chiri kutaurwa icho chichi. Muchavengana. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka. Vachitsausa vakawanda. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Vanhu vachishava rudo. Nokuti kusarurama kuchawanda. Vanhu vachava nekusarurama. Asi unotsungirira kusvikira pakuguma. Vachatsunga zvavo kusvika pakuguma. Vachaponeswa zvavo. Evhangeri yeushe ichaparidzirwa munyika dzose. Evhangeri yeushe iyi tichaiparidzira kumarudzi ose. Chive chapupu kumarudzi ose. Chizova chapupu kumarudzi ose. Ipapo kuguma. Mazvinzwa here? Mazvinzwisisa kuti evhangeri iyi yeushe iyi ichatanga yaparidzirwa kumarudzi ese. Kana evhangeri yasvika kumarudzi ese iyi, nyika yozoguma. Iko zvino haisati yasvika vhangeri yeushe. Nekuti vhangeri iriko iko zvino ndeyekupfuma, ndeyekuwana mari, ndeyekuti gore rero muchapfuma, uchatenga mota, uchatenga imba, uchagara zvakanaka, ucharoora. Ivhangeri yaSatani iyoyo. Nokuti kune vhangeri yechokwadi ichasvika kumarudzi ose kuti vanhu vaponeswe. Inonzwa vanhu kuti vakomana vadzitendeukai nokuti kuguma kwenyika kwaswedera. Sezvo zvakanyorwa mubhuku romuprofita Isaya kuti izwi rinodana murenje, gadzirai nzira dzaShe dzirurame, dzina makomba afutsirwe. Saka kombama dzichazamurwa kuti vanhu vose vari panyika vazogamuchidza ruponeso rwaMwari. Hama yangu, nyika ichaguma. Maitezi ndoshandura magwaro edu toenda kune yakumbirwa. Bhuku yazvakazarurwa 15. Mara makuru aripo. Anoti kudii? Vatumwa vanomwe vane ndiro nomwe. Vatumwa vanomwe vane ndiro nomwe. Zvino ndakaona chimwe chiratidzo kudenga. Kwakaonekwa chimwe chiratidzo chakabva kudenga. Chikuru chinoshamisa ichi. Chiratidzo ichi chisabva chamboonekwa pano panyika. Vatumwa vanomwe. Kwakaonekwa 7 vatumwa. Vana matambudziko manomwe. Vakabata matambudziko 7. Aya matambudziko akanga ari kupedzisira. Nokuti kutsamwa kwaMwari kwakapera nawo. Nokuti kutsamwa kwaMwari kwakapera nawo. Ndikaona chakaita segungwa. Pane chakaonekwa chakaita kunge gungwa. Rinoonekera. Raita serarionekera. Rakavhenganiswa nomoto. Gungwa iri ranga rakavhenganiswa nokusanganiswa nomoto. Naivo vakauya. Vakunda chikara nomufananidzo wacho. Pane vakazoonekwa vakanga vachiuya, vakanga vakunda chikara nemufananidzo wacho. Vachiverengo chezita racho. Chiverengo chezita rechikara ichi. Vamire pamusoro pegungwa rinoonekera. Vakanga vakamira pamusoro pegungwa rinoonekera. Vane udimbwa hwaMwari. Varume ava vane udimbwa hwaMwari. Vakanga vachiimba rwiyo rwaMozisi. Vaimba rwiyo rwaMozisi. Muranda waMwari. Mozisi muranda waMwari. Norwiyo rweGwayana. Norwiyo rwaJesu Kristu. Vachiti. Vaiti kudini? Ishe. Mwari wamasimba ose. Mwari wamasimba ose. Mabasa enyu. Akakura. Anoshamisa. Muri mambo wamarudzi. Nzira dzenyu dzakarurama. Ndedza zvokwadi. Ndianiko asingakwanisi kutya. Nokudza zita renyu. Ishe. Nokuti imi moga Mwari muri mutsvene. Nokuti marudzi ose achauya. Marudzi ose achauya. Namata pamberi penyu. Achipfuka pamberi paMwari. Kuti kururama kwenyu. Kururama kwenyu Mwari. Kwakaratidzwa. Kwakaoneswa. Shure kwaizvozvo. Ndakaona temberi yeTebhanekari. Kwakaonekwa temberi yeTebhanekari. Yeuchapupu. Inhau yezvichaonekwa zvichibva kumusoro kudenga izvi. Yokudenga izvi. Yakabva yazarurwa. Mutembere mukabuda vatumwa vanomwe. Vakaonekwa mutembere muchibuda vatumwa vanomwe. Vana matambudziko manomwe. Vakanga vatakura matambudziko 7. Vakafuka mucheka. Vanga vafuka mucheka. Wakachena unopenya. Vakafuka mucheka muchena wakanga uchipenya. Vakasungwa nezvipfuwa zvavo. Vakanga vakasungwa muzvipfuwa zvavo. Mabhanere. Vane mabhanera akadai bhati avo akanga ari endarama.
chikafu chimwe chezvisikwa zvipenyu zvina. inhau yekudenga yekutaura vakomana pakaonekwa kudenga iyi ivapa vapanzi chimwe chechisikwa chezvimwe zvisikwa zvino chakabva chadini Chakapa vatumwa vanomwe ndiro nomwe. chakatikwa vatumwa vanomwe ndochapa ndiro nomwe Dzendarama dzizere nokutsamwa kwaMwari. ndiro idzi dzendarama kureva kuti dzazine ruvara rwegold mungazoti indiro dzakazara ndarama kureva mari aya indiro dzakazine ruvara rwegoridhe rinokubwinya asi ndiro idzi dzakanga dzakazara hasha dzokutsamwa kwaMwari Iye mupenyu nekusingaperi-peri. iye Mwari ndiye oga mupenyu nokusingaperi Temberi ikazara noutsi. wakomana temberi yakeonekwa yazara noutsi Nobva pakubwinya kwaMwari. utsi hwaibva pachigaro chaMwari Napasimba rake. nepasimba raMwari Kukasava nomunhu wakagona kupinda patemberi. hakuna munhu wakaonekwa aikwanisa kupinda mutemberi iyo Kusvikira matambudziko. kusvikira matambudziko iwaya Vatumwa vanomwe apera. matambudziko atumwa nomwe apera haleluya rwapazasi pachitezi Zvino ndakanzwa inzwi guru richibva mutemberi. ndobva ndanzwa inzwi guru richibva mutemberi Richiti. raiti kudini Richiti kuvatumwa vanomwe. raidza vatumwa vanomwe ava Endai. endai vakomana Munodurura panyika ndiro nomwe. endai nendiro idzi varume munodira panyika Kutsamwa kwaMwari. ndiro idzi ndedzekutsamwa kwaMwari Wokutanga akaenda. pane mutumwa hwani wokutanga akaenda Akadurura panyika ndiro yake panyika. akabva enda akanodurura ndiro yake panyika Ronda rakaipa rinorwadza rikavakoma vanhu. hamira ipapo munyori inzwai mutumwa umwe chete akatumwa kuti aine nendiro rangarai kuti indiro 7 dzataurwa panapa pataurwa ndiro 7 dzakagadzirwa zvakanaka dzine ruvara rwegold ndiro dzakagadzirwa dzine kubwinya dzine ruvara rwegoridhe rinopenya dzakagadzirwa hasha chete dzaMwari ndo ndiro dzamunoti kudziva dzenyu hadzidyirwe hadzidyirwe nevanogara pamba dzongodyiwa navaenzi chete kana vachinge vauya kwete vaenzi vese vese ndo pakunokuisa ndiro idziwo muridzi wavo vanomboidyira kutanga kudyirwa nomuenzi baba vanodyira ndiro vanodyira plate yeplastic mundiro yevana asi kune ndiro dzavakachengeta dzegold chinzwai munzwe kuti pane ndiro dzakagadzirwa hasha dzokutsamwa kwaMwari hasha dzokutsamwa kwaMwari vani maona ndiro idzodzo dzakagadzirwa hasha dzokutsamwa kwaMwari hadzina kugadzirwa zvekudyira aiwa asi hasha dzokutsamwa kwaMwari ndobva mumwe mutumwa wanzi mukomana chimhanya nekuti nguva yatokwana ende nendiro yako asi ndiro yakoyo yakazara neronda asi ronda iri haripore imuri kuchemera chirwere chinopora ichi chirwere chiri kutopora ichi amuri kuti chekorona vhairasi chinotopora asi kune ndiro yeronda rakapiwa mutumwa kuti aende nayo asi ndiro yeronda ichinge yaenda iyi tii chakaitika panyika munyori Wokutanga akaenda. Akadurura ndiro yake panyika. akanodira ndiro yake panyika Ronda rakaipa rinorwadza rikavapoma vanhu vakanga vaine chiratidzo chechikara. Vakanamata. munyori wamjana mtana ngoma chanoverenga sereka mutu vedu Wokutanga akaenda. wokutanga akaenda Akadurura ndiro yake panyika. akanodurura ndiro yake panyika Ronda rakaipa rinorwadza. ronda rakaipa rinorwadza Rikavapo. rakabva ravapo Pavanhu vakanga vaine chiratidzo chechikara. vanhu vaya vakanga mira ipapo vanhu vaya vakatadza kuzvibata pamwoyo yekuti kwakanga 666 vakanzi haukwanisi kuti utenge kana usina mufananidzo wechikara pahuma dzako namba yenezi 666 yayi ndo yakanzi vanhu vaya vakanga vakanyorwa pamhadza paya vakatenda kuonamita chikara vaya ndo vanhu vakanga vakanopiwa ronda vakaburukirwa nevatuma panyika vobva vapiwa ronda nekuti vanhu vazhinji tongoti hafu yenyika yese chaiyo chaiyo kana 3/4 yenyika yese ichanamata chikara nokuti izvozvi muri kunesikana ne3 days what about 3 days dziri kunzi haukwanisi kuti utenge mushopu usina munembo wechikara what are you going to do uri kutonoenda kunonamata chikara kaiwo because 3 days dziri kunetsa kugara pamako chikakuwinacho
Asi pane nguva yekuti 3 days dziyatanga kukwana chikafu chiriko kumashopu asi hakwazi unochitenga. Chiri kunotengwa badzi nevane munembo pauma vari 666. Zvibvunze ikoko yamari uchagara uchiwaka tasaona hauna magetsi kai, hauna mvura kai, hauna chikafu chekudya kai. Zvino uchasiya mwari wako wakunonamata chikara chechiya wakutiza mwari wobva unopiwa 666 pamhanza kuti upinde mushopu kunotenga. Kana wapiwa chikara icho wanamata chikara nezvenguva diki diki. Asi vakashinga zvavo vanotenda shoko rakarehwa yana Jesu Kristu raaudza Satani kuti munhu ararami nechingwa badzi asina mashoko ose aMwari. Data muchatenga kupi? Muchafonerani, muchaudza sehama dzenyu. Roti izvozvo mashopu achazongotengwa badzi nevane minembo pahuma dzavo. Urati mutumeni muno chikara chikadini. Ronda rakaipa rinorwadza rikavapo. Ronda rakaipa rinorwadza rikavapo. Pavanhu vakanga vane chiratidzo chechikara. Pavanhu vanenge vapiwa mufananidzo wechikara pahuma dzavo. Vakanamata mufananidzo wacho. Vanhu vaya vakanamata mufananidzo wechikara. Wechipiri akadurura ndiro yake pagungwa. Uyu mutumwa wokutanga ava kuzongodira ronda risingapore kuvanhu vaya vakanamata chikara vane munembo. Ndo mutumwa wokutanga zvafambira. Remember vachiri 7 kwasara 6. Saka uyu wazongodira achite ronda kune vane mufananidzo wechikara pahuma dzavo. Ende ronda ravo haripore, harina anorapa. Nekuti wachada kurapa wachanaro ronda racho. Famatidzo paguma kwenyika chaitiro. Wechipiri akadurura ndiro yake pagungwa. Robva kwauya umwe mutumwa wechipiri akanga aine ndiro kuti yakanaka kudaro. Robva adira ndiro yake pagungwa, gungwa rikaita sei? Rikashanduka ropa somunhu wakafa. Chimira. Teereresai kwamuriko. Gungwa kumabhichi kwamunoenda uko. Pane mutumwa achauya. Achadira ndiro yedambudziko pagungwa iroro kuti bhichi ramunoona richinje ropa. Hakusina kwekuti muwane mvura dzekunwa. Madhemu ese achava neropa. Achava madhemu eropa. Madhemu ese achava eropa. Saka varungwa vanofarira kuenda vakashama kumabhichi uko. Vachakuenda sei? Ko iyemi munozviti munonamata futi mufarira kuenda kumabhichi makashama. Muchakuenda sei? Munoenda seiko? Nekuti bhichi ichazochinja tikava ropa here. Matsime emvura ese achava ropa. Mvura yekunwa muchaiwana kupi? Zvichaitirwa nyika izvi naMwari izvi panguva inoteera kana nyika yedu yakunoguma. Famba tidzo. Nezvipenyu zvose zvakanga zviri mugungwa. Zvipenyu zvaive zviri mugungwa nahove nemashaki nenjuzu dzakabva dzafa. Otora munhu achizvirova dundundu achiti ndinorapa ndachavere njuzu. Uri nhume yaSatani. Ko musi unooma rwizi urwo ucharapa neiwe. Zvaunozvikudza pamba pako uchibhadharisa vanhu vakaita laini vachiponeswa neshavi renjuzu. Handiti unoropeswa herewo nenjuzu uchienda mugungwa kunotora mushonga? Handiti masimba enyu anobva mugungwa here? Zvino kana masimba enyu achibva mugungwa nechiporofita chenyu chibva mugungwa, muchazonotora masimba kupi? Ndokubvunzai. Ndokuti gungwa richaita ropa kai? Rabva kuita ropa richabva raoma futi. Saka muchanotora sei masimba? Ko mushonga yamunorota yamugungwa mutinobva naye mugungwa ya muchapinda sei? Ko zvino baba vako njuzu zvavachafa, zisekuru rako njuzu iri parichafa here, ucharotiswa nani? Baba vako njuzu vachafa kai, ndo vanoprofita navo. Iwo maprofita ese amunozoona aya ebva nangotsvuku ese aya makava iwayaya masimba avo anobva mugungwa vaya kana mudziminera. Masimba avo anobva mugungwa. Pamunozonzi muprofita abva muZimbabwe aenda kuGhana adzoka akuprofita, zvinobva mugungwa iro riri. Nokuti mishonga yen'anga inobikwa pasi pegungwa. So they go kunyika dzakaita sana Nigeria nana Ghana kunotora masimba
ende masimba enganga idzodzo vanovatora pasi pegungwa wavagadzira mishonga wokupa mishonga yemejiki kungodonhedza vanhu so ngokurudzirwa kutodonha. Nditaurire vhesi inoti Jesu akafuridzira munhu akatanga kudonha. Kudonha kwacho kunoponesa hereko? Handi kungodonha chete kungozvambuka chete pamacheya. Chavaponesa nacho hapana, rungozvambuka. Igore risina mvura. Saka unofanira kuti une simba here yekudonhedza munhu. Ndo simba iroro. Toziva kuti dhimoni rinongotaura chete. Rotaura roziva Ishe. Zvine nyaya maangopara mushonga yekonzvisa vanhu. Zvakadarijo. Muri vana vaSatani. Munofanira kutendoka pachinhu ichocho. Kudonha hakusi kupinza dhimoni. Kudonhedza hakusi kupinza dhimoni. Kunongedzera munhu hakusi kupinza dhimoni. Kufundisa munhu hakusi kupinza dhimoni. Asi dhimoni rinofanira kuti ritaure kuti nhai Ishe, nguva yakwana here zvinoda kutiparadza. Tikandire hedu kunguruve. Ndizvo zvatoziva zvakataura kuti dhimoni painge akutaura. Kuti zvamaakuita izvi. Nhume dzadhiabhorosi. Muri kupiwa ronda risingaperi pakuya kwaIshe kufamba. Wechitatu akadurirwa ndiro yake panzizi nomatsime emvura. Mumwe zvemutumwa anobva auya namotero yekugungwa kwamunofarira ikava ropa. Pouya mutumwa wechitatu akuenda mumarwizi munopombwa mvura nemishini inozobuda kumatepi nekumatsime ekumamisha kwamunodhaya mawindirizi ayaya kwamuita mvura yekuredza kuyabuya. Mutumwa anobva aita sei? Nobva akandi Wechitatu akadurura ndiro yake panzizi pamarwizi nepamatsime emvura ikashanduka ropa. Mvura yese ikabva ropa. Ndiani achabika sadza? Ndiani achabika doro? Ndiani achabika tii? Ndiani achageza? Ndiani achageza? Munoti ndiani achageza? Hakuna achageza. Natiita Hemeni uriko uponeswe kana shoko iri ripadzwa pano uchirigamuchira kavaza tinokuponeswa. Ita Hemeni yakasimba, Mwari vakuponese. Famba titi. Ndikanzwa mutumwa wemvura achiti. Pakanzwika umwe mutumwa wemvura achiti kudii? Imi makararama. Achinzwa ka. Mutumwa akanga aita kuti mvura iite ropa, mvura iomeswe. Nobva atava kutokudza Mwari. Akakudza Mwari achiti kudii? Imi makarurama. Mutoripo. Maiganga muriko. Mutori mutsvene. Nekuti makatotonga saizvozvo. Nekuti makadurura ropa. Vakadurura ropa ravatsvene. Mudhumeni pambinedzo zvakanaka. Nokuti vakadurura ropa. Vanhu ava vakanamata chikara vakadeura ropa revanhu vatsvene vainamata neropa ravaprofita vechokwadi kwete venhema. Mukavapa ropa vakavanwisa ropa kuti vanwe. Vanhu ava vakatofanirwa naizvozvo kuti muvape ropa kuti vanwe ropa, kuti vabike ropa, vageze neropa. Ngavanwe ropa, vabike ropa, vageze neropa, vagowacha neropa. Vakafanirwa naizvozvo nokuti vakauraya basa raMwari, vakarwa navanhu vaMwari, vakarwisa vanhu vaMwari, vakarambidza vatendi kunamata, vakati hazviti kuti muungane. Vakauraya vanhu vaMwari nokuti nhava yandiri kutaura komana inhava yepanguva inotevera yokuti mucharambidzwa kunamata. Ita Hemeni uriko kuponeswe. Kwamatisi. Ndikanzwa atari richiti. Mvura yaita ropa. Matsime emvurawo aita ropa. Gungwa raoma. Chinzwa atari zvoyotaura iri kudenga yakukudza Mwari. Kwamatisi. Hongu. Ishe. Mwari wamasimba ose. Kutonga kwenyu Mwari. Ndokwazvokwadi. Vakarurama. Haleluya. Hanzi Ishe Mwari kutonga kwenyu kwekuti gungwa raita ropa iri. Vanhu maagezesa ropa. Mavavachisa neropa. Mavarwisa kuti ropa. Vatumwa vakuti Baba imi Ishe. Mwari wamasimba ose. Kutonga kwenyu Mwari. Ndokwazvokwadi. Uye kuzvokarurama. Denga rakazotesa wako Mwari.
Yo, shoti za Satani ngaasotiwe. Satani ngaasotwe. Kana ona mata Mwari. Wokudza Mwari badzi. Uchingoti Baba panhamo iyi. Paurwere huri panapa. Kutonga kwenyu kwakarurama. Pakorona iri panyika iyoyi. Kutonga kwaJehovha Mwari kwakatorurama. Amen. Kuda kwa Mwari. Dai Mwari wakati kuti zviitika anga akazvimisa. Azvimiswe nevanhu. Asi Mwari wega. Famba titi. Zvino wechina akadurura ndiro yake pamusoro pezuva. Wafo. Kwasara vaviri. Uyu ndowechifoo manjewo. Mutumwa wechifoo akazve nendiro yake so achidzadzarika nendiro akabva aitsokwea nendiro yake achitarika nendiro yanga akatakura achidzadzarika nendiro achienda nayo kunyika. Akanga akaremerwa nendiro yaaidzadzarika nayo so aiti vakoma ndanonokerwa kuenda nendiro yangu panyika ichirema kudai so. Mutumwa aidzadzarika achienda nayo ndiro panyika akaita sei nendiro yake. Zvino wechina akadurura ndiro yake pamusoro pezuva. Wechina akadurura ndiro yake pamusoro pezuva. Iri ramuri kuti ropisa ino Rikapiwa simba yekuti ripise vanhu. Zuva rakapiwa simba kuti ripise vanhu nemoto. Imi muri kuti zuva iri riri kupisa, asi harisi kupisa nekuti mutumwa wendiro haasati auya, haasati adzadzarika nendiro yake yakaremerwa yakazara dambudziko rekupisa kwezuva. Haasati auya, asi muri kuchema izvezvi kuti kwapisa. Kabati Vanhu vakapiswa nokupisa kukuru. Vakamhura zita raMwari. Right. Chimira wakadaro kumbosumudza. Chimbonzwai kambo keruponeso hosana ndiMwari vari vakudzwe.
Kutenda Mwari, Amen. kutenda kuti kwambatiso zvakanaka chinzo shoko raMwari nekuti hapana imwe nguva hapana zvimwe zvinhu zvatingaita zvinopfuura kushoko raMwari. Ndiwo mukana wacho watatopiwa naMwari oyo tinge tichivarumbidza chaizvo tichivakudza kana tigokupai kambo kenyasha kuti vanhu mupinde munyasha dzaMwari murege kufunga zvakawanda. Jehovha Mwari vatipe simba vave nesu muchinzwa zvichaitika pakuonekwa kwaishe wedu kuti chii chaitika pamamwe petiri. Tumeni pamutumwa wemvura ndikanzwa mutumwa wemvura achiti,
Pakaonekwa mutumwa wemvura achiti, imi makarurama, imi Mwari makarurama, muripo, namakanga muripo, makanga muripo, mutsvene, muri mutsvene, kuti makatonga saizvozvo, makatotonga saizvozvo, kuti vakadurura ropa ravatsvene, vakadeura ropa ravatsvene neravaprofita, neropa ravaprofita, vakavapa ropa kuti vanwe, matovagadzirira ropa kumatsime kuti vanwe. vakafanirwana izvozvo. Vanhu ava vanotofanirwa kuti vanwe ropa. Ndikanzwa atari richiti, Didi atarire kudenga vasingayatu di hongu Ishe, iyo Ishe Mwari wamasimba ose, Mwari wamasimba ose, kutonga kwenyu, kutonga kwenyu ndokwazokwadi, vakarurama. vakarurama. Zvino wechina akadurura ndiro yake pamusoro pezuva, Wechina uyo ndiye hakuya nendiro yake manje yaakatakura iri kurema, yakazara dambudziko rekuti nyika ipiswe chaizvo. rikapiwa simba kuti ripise vanhu. Zuva rakapiwa simba kuti ripise vanhu somoto. Vanhu vakapiswa nokupisa kukuru. Varume vanhu vachapiswa nokupisa kukuru. Nhau iyi haina kuitika, asi nhau yakatorwa kudenga ichatoitika pamazuva anoteera, kuti panguva inouya pakuonekwa kwaShe wedu. Vakamhura zita raMwari. Vanhu pane kuti vatendeuke, vakabva vatotanga kumhura Mwari nesimba pamusoro pamadambudziko ava. vakatotoka kutuka Mwari vane simba pamusoro pematambudziko iwayaya. Havana kutombotendeuka vanhu kuti vamukudze, kuti vakudze Mwari. Wechishanu, Papera wechina pakuonekwa wechishanu, akadurura ndiro yake pamusoro pechigaro choushe, akauya zvino nendiro yake yakazara matambudzikozve kuti aidire pamativi. pachigaro choushe chechikara. Akabva auya zviro kwazvo ndiro yake yakazara nematambudziko kuti aidire pachigaro choushe chechikara chiya chamakanga maakunamata. Chichange vanhu vaakunamata kuti vakwanise kutenga, kuti vakwanise kuti vaite zvavanoda panyika. Ndo chikara chiya changa chakupuwa mutombo wacho wakarurama naBaba vari kumusoro kudenga. Ushe hwacho ukasvibiswa. Chakabva chasvibisirwa ushe. Vakatsenga marimi avo nokurwadzwa. Vakazvitsenga rurimi nokurwadziwa. Izvozvo kana kunzi wavakutsenga rurimi nokurwadziwa, kurwadziwa kuchaitika kukuru. Hama dzangu, ndosaka tichiti vanhu murege kuromba kana kuita zvikwambo kana kutsvaka mari nenzira dzisiridzo. Regai kutsvaka mari nenzira dzisiridzo, nekuti panguva yekutambudzika shuwa munosiya Mwari uyu. Kuda live yepamusoro soro soro, live isina kana Jesu. Iwe wakangosika wachinzi unofa usina mota, but uda kutora chikwambo kuti utenge mota. Hauoni kuti une nharo here? Mwari wati wokusika wakadaro kuti uri pautongotongwana mari inokukwanira paupenyu hwako, kudzikane nemuripo wako, asi uri bhizi kutora chikwambo chopedza hama kuti uverengewo panoverengwa machinda enyika ino unze une mari. Ezvo kwete, wakaromba kunamata chikara ikoko. Manyatidzi 11 namba yote yoti kudii? vakamhura Mwari wokudenga, Vakabva vatowedzera kumhura Mwari, pamusoro pokurwadzwa kwavo, vakarwadziwa nekuda kwechikara chavo namaronda avo, nemaronda avo vanga vainavo. savana kutendeuka pamabasa avo. Zvese zvaitwa kuti vanhu vatendeuke. Saka pane imwe nguva yekuti Mwari vanombokuomeserawo zvinhu paupenyu hwako. Mumborohwa nekorona, Wotomborohwa nekorona kana kurohwa nenzara kana kushayiwa basa. Chii chavari kuita Mwari? Mwari vari kukutesta utendeuka. kuti utendeuke, vamboona kuti munhu uyu ndikamuitira zvinhu zvinorwadza kudai haangondikurangarira here zita rangu akanditeera akasiya zvakaipa. Asi zvino ukatoitirwa zvinhu zvakaipa, unowanika waakutosiya nzira dzaMwari, waakutowedzera kuita zvimwe zvinhu zvakaipa pamusoro pezvakaipa. Zvino vhangeri yangu inoti, hama yangu, tendeukai nokuti kuguma kwenyika kwaapedyo. Zvino wechitanhatu wakadurura ndiro yake, Mutumwa wokupedzisira akuya nendiro yake zvino yakazara nematambudziko pamusoro perwizi rukuru, perwizi rukuru ya runonzi Euphrates. pane mutumwa akazouya kupedzisira akazodira ndiro yake pamusoro perwizi rukuru runonzi chii? Euphrates. Mvura yarwo ikapwa, Mvura yerwizi urwu yakabva yapwa, kuti nzira dzamadzimambo vanobva kumabvazuva dzigadzirwe. kuti nzira dzemadzimambo emabvazuva dzigadzirwe. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu, Pakabva paonekwa mweya yetsvina, yatotaurwa kunzi mitatu, yakaita samatafi, yaita nge matatya,
ichibva mumuromo weshato. Havati dachara katoipa. Dachara katoipa. Iwo zvinhu zvinobvunzwa waonekwa matachi anodarika 1000 achidarika murodhiso. Vamwe vataka kuti hanzi ishura rezvakanaka zvida kuitika munyika. Imoti Mwari anoita zvinhu munyika zvakanaka Muna Mwari munyika. plus ivo Mwari chaivo vaida kuti vaite zvinhu kuti zviite zvakanaka munyika vangazvinza nenzira yamatachika. Ndobvunza wangu. Saka moti Mwari agona kuita zvinhu zvavo nenzira chaivo. Ndakaona vanhu vava kuita hondo paYouTube vachitaura kuti dzimweni dzenguva kunaka kwezvinhu kana kuti Mwari vanoda kuti varove vakuru venyika zvakaiti vaFarao vakaudza matatya. Magara mutorina kana Mwari vachese mwana mata zvifananidzo kai. Tarisira muone matatya iwaya muri kuti anogona kunge aine shanduko yekuti zvakanaka zvava zviitike munyika. Akutozi mweya yechina mitatu yakatoonekwa asi mweya yechina yakatange matatya ndo matatya. Imutotadza takaona matatya munyika zvinhu zvakanaka zvavakunaka. Ipfunga dzasatani idzodzo. Mwari vanoziva vanoziva zvamunoshayiwa. Mwari vanongoziva ivo vega kugadzira nyika yavo. Kana vangoda kubvisa hurumende yamoti hamude yai vanongoibvisa. Zvisiri zvokumboti vanoenda dzimwe nzira dzakati vanongoibvisa vega. Kuti makaona matacha achipinda muHarare mukati nyika yesununguka. Iwo aporofita varipo. Iwo aporofita varipo. Varumboti. Zvino Mwari vatuma. Anapapa varumboti. Zvino Mwari vatuma matatya. Varumboti vanapapa nematatya. Saka regai kurasika. Amen. Kwakaonekwa mweya mitatu yakafanana namatatya muri kuti akapinda muZimbabwe waya. Ndo mweya mitatu yakaonekwa iyoyo. Yakaita ngematatya. Ndobva yaita sei? Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu. Pakaonekwa mweya yetsvina mitatu. Yakaita samatafi. Yakaita ngematatya. Ichibva mumuromo weshato. Yaibva mumuromo wenyoka. Nomumuromo wechikara. Nemuromo wechikara chiyachi. Nomumuromo womuprofita wenhema. Nomuromo womuprofita wenhema anotidzira maprofita enhema. Nokuti kune ziguru ravo rinovapa mishonga ndomukuru wavaprofita enhema. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Right, ndo mweya iya yekuti muri kufuridzirwa so wobva wadonha wongonongedzerwa so wobva wadonha. Mweya iri kubva kumatatya iri kubva muromo menyoka. Mweya mitatu ndo iri kumbonwa nemachinda akanyarara mazuva anaya. Machinda iwaya akanyarara mazuva ano iwaya. Iwaya machinda iwaya munotoaziva ndiri kutaura. Machinda akanyarara iwaya mazuva anaya ari kumbonwa nemweya matatya. Wabvisa muprofita wako una tatya here mweya wamuprofita wabva kudenga here ko hatina mbokona uchikwira gomo uchitsanya sei? Hatina mbokona uchitsanya kai? Wangomuka nhasi watonzi wakutonedza vanhu zvakabva kupi? Nokuti kana mwanakomana waMwari chaiye chaiye haana ngotanga kuita zviratidzo azokwira gomo raakaenda akakwira 40 days and 40 nights ari imomo akadzoka akuita mabasa makuru abva kundobhabhatidzwa. Ko yemi muri kungomuka nhasi mabva kuGhana kana Nigeria mautodonedza vanhu haisiwo mweya yamatatya here? Hamutumeni ipapo wazvokuti mweya iyi yamatatya iyi ndo iri kuvaprofita ndo iri kuvadyira mari vachidzokerazve kumatatya kuyakuya kunobhadhara. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Inoenda kumadzimambo enyika yose. Ndiyo inoenda kumadzimambo enyika yose. Kuvakokera kukurwa. Ichivakokera pakurwa pazuva guriro raMwari. Tarirai. Ndinouya sembavha. Jehovha auya sembavha. Wakaropafadzwa unorinda. Vakaropafadzwa imi mucharindira. Munochengeta nguo dzenyu. Kuti arege kufamba asina kupfeka. Kuti murege kufamba sevanyangadzi musina kupfeka. Paitaurwa nawe kururama, nawe kutya Mwari. Vangezi nawe kuti vamba vakashama. Asangeni nawe kuti vakaropafadzwa. Vanochengeta kururama kwaMwari. Vanochengeta mirayiro yaMwari. Vanotya zvakaipa. Vanosemeswa nezvakaipa. Ivavo vacharopafadzwa. Akavaunganidzira panzvimbo inonzi Hamagedhoni nechiHebheru. Vakaendeswa panzvimbo inonzi Hamagedhoni muchiHebheru. Zvino mwakadurura ndiro yake. Zvino mutumwa wechi7 abvadira ndiro mudenga. Akavaitenda kana yeso achibvadira kuna Mwari akati baba vandipa ndiro inorema asi ndiro yakarema zvinokufadzai kuti nyika irwadziwe.
ndomva zvaita sei chino chirongwa. Inzwi guru rikabuda pachigaro choushe richiti, Apa akangomwa yandiro iyi kudenga, pakabva padzikwa izwi guru rakabva kudenga richiti zvapera. zvapera. Vade kuti varamba kutendeuka kawanda, vatumira vatumwa vatanhatu vese, vachinzi dzimweni dzenguva vangatendeuka, vakaramba kutendeuka. Zvino kupedzisira akabva adzorera dare kuna Baba. Ndobva inzwi rabva kudenga rikati zvapera. Pamatinzi Ipapo mheni ikavapo pakabva padzuka mheni namazwi nokutinhira nokutinhira nekudengenyeka kwenyika, nokudengenyeka kwenyika kukuru kwakaonekwa ipapo. kudengenyeka kwenyika Kudengenyeka kwenyika uku kwakakura-kura, kwanga kwakakura-kura, kukadai kwanga kwakadai hakuna kumbovapo kubvama kusvika pababa. utumeni verenga vachinakirwa nashoko munyori havanzwisise kuti vakomana kwatiri kuenda hongu muri kupona kudai mapfuura nekorona, asi kwatiri kuenda hapakorona patiri kubuda idu, asi kwatiri kuenda kunotyisa kuti umeni vanzwisise mashoko. Ipapo mheni ikavapo Ipapo mheni yakanzwikwa namazwi nemavoisi nokutinhira nokumwe kutinhira nokudengenyeka kwenyika, nokudengenyeka kwenyika kukuru kwakaonekwa ipapo. Kudengenyeka uku kwenyika uku kwakakura-kura, kwakanga kwakakura-kura, kudai hakuna kumbovapo hakuna kubvera kwambowanikwa kubva pakusikwa kwavanhu panyika. kwamunoti nyika ikambodengenyeka, asi kudengenyeka kuchaitika uku kunodarika kwakamboitika kusati kwakamboitika kukuru zvinotyisa. Vakomana, ngatinamatei, ngatisei nyika nezvinhu zvayo. Zvikanzi Guta guru rikakamurwa, pane guta guru rakabva rakamurwa, rikaita zvikamu zvitatu. nyika ikabva yaitwa zvimakamuri iyi zvitatu. Maguta ana marudzi akaputsika: Maguta ese ane marudzi ayakabva aputsika. Bhabhirona. Guta guru rikarangarirwa harina kukanganirwa pamberi nekuti vaita ungochani. Amen. Seurudzwa munhu. Ungochani huri kuitwa muno muSouth Africa muno. Nemamwe maZimbabwe anobva kuZimbabwe oitira ungochani muno vaiti vakawanda. Amen. Asi wakawanda vanhu, kana wakawanda utongi hweZimbabwe hauna kuwanda Mwari. Mwari havawandike. Imi muri kuchemera kuti dai nyika yaita anonzi marights ekuti muite ungochani hwakadai hunonyasa kudai. Muri kunzwa here kuti Mwari vakarangarira Sodhomu nekuti yaitwa ungochani? Sodhomu varume vairara nevarume, vakadzi vaiita chipambi nevakadzi muSodhomu neGomora. Zvinere kutambudzika vakomana tichengeta murayiro yaMwari. Izvo zvese izvi America yakazara zvituna. America haina kana munhu mupenyu kubva kuna purezidendi wacho nevese vanomutevera. Nenyika ino South Africa inoyi ine zvituna. Kubva kune vanoti vakasunungura nyika yacho inoyi zvituna zvese, hakuna kana munhu mupenyu. KuAmerica ndo kunobikwa ungochani ikoko. Nyika iyoyo inyika yezvituna, kunyange vaine mari yavo ichapera paguma kwenyika, inopera haigari nokusingaperi. But nyika iyoyo iri kutongwa neguva. When you see Trump utaona guva ikufanya. Hakuna munhu mupenyu anotendera kuti ungochani huwanikwe munyika make. Kana ari munhu chaiye anotaura kuti murume akasikwa naMwari. Hakuna president akadaro. So Africa nenhau yokuda zvinhu maakumanikidzwa kuti mutee ndo chinonzi chikara pachiri kutangira. Ipapa hachisimbori kure. Chikara chiri kutangira pakuti muri kunonamata America. Izvi zvinokupai mari dzakasviba idzodzi, mari dzeupombwe idzi. Chero musingazvide ndotokutaurirai. Ndo dziri kubika zvakaipa zvose. Imi nekuda zvinhu kuda kurarama life yevarungu, so motengesa udangwe hwenyu asi muchizouda mangwana. Mukanzwa kuti mangwana muchazouda zveudangu. Zvino unororani kana uri murume akarara nomwe murume? Mutaurire unororani iwe. Ndiani waunourora iwe? Uri mukadzi womwe murume kani? Kuda kuzororani?
Wakaroka. ukamira pavarume rochinzi shii kana kuti hii ameno kuti uri chii hatikuzive uri munhu wese Yagay. ndo zvauri yaegei hausi munhu. So uchamira pamberi paMwari panodengenyeka nyika iyi, uchamira wakamira somukadzi here kana somurume, nokuti iwewe we act like a man but mukati uri mukadzi kai. So vatungamiri venyika havachatongwa. Ngatitaurira kumana, nyika dzavo dzine mari asi vaita kunge madzetse pakutongwa vachikangwa mukati memoto memwe. Osha kuti ndiye Trump here aichengetwa kuti ndiye Ramaphosa. Vakatenda nhema, vakamhura Mwari, vakati mutemo waMwari wakaipa kuti murume nomukadzi, vakati aiwa kwete zvamwari ndezvaMwari, murume nemurume ndezvinoita. Itai henyu iwo utonyari kubvisira mumwe murume hembe, iwo uri murume nendebvu dzakadai so izvo zvete. Ona murume mudhafa akasimba kudai so mukati mamaona murume zvaona kuona baba watoona mukadzi wopai atori mukadzi haasi murume. Hatidi zvakadaro. Vanhu ngavatye Jehovha vambe ndakamuteerere, ngavatye Mwari. Pamatezi Guta guru rikakamurwa, guta guru rakakamurwa, rikaita zvikamu zvitatu, vakaita mapisi matatu, maguta ana marudzi akaputsika, maguta nemarudzi akabva aputsika. Babhironi, guta guru iro guta guru rikarangarirwa, rakarangarirwa, nokuti Bhabhironi maitirwa upombwe hweugochani, ndosaka rakarangarirwa kuti ripiwe mukombe wewaini, kuti ripiwe mukombe wewaini wehasha dzokutsamwa kwaMwari. Zvivi zvose zvikatiza, Zvivi zvakatiza namakomo aya anokuwanikwa, haanotomboonekwa pamberi paMwari. Wakomana gomo iri richashayikwa iri. Pamatezo munoti chivhura mabwe chikuru, right, ndobva kudenga. ndopanda ndichida kuti kune chimwe chimvura mabwe chamwengo wakaona zvisapera. Pane chimvura mabwe chikuru chabva kudenga chikawira pamusoro pavanhu, chakadonha pamusoro pevanhu. kurema kwebwe rimwe nerimwe Kurema kwebwe irori kaita setarenda, tarenda, kududzira mapaundi anenge 100, zvichireva kuti 100 pounds takuisa makgs inokwanisa kuda ma 150 kgs dombo. 150 kg yedombo richibva kudenga richitonhera munhu mumusoro. Rangarirai zvandiri kutaurirai, shuwa rangarirai. Iwo icho katemba nekamvura mabwe kadiki diki so, katombo kakadai so, kakadai otava kuridza mhero chichema, inorwadziwa. Asi kune 150 kgs zvoda kutonhera musoro memunhu. Kana Mwari vatsangopa mazuva anouya, Vanhu vakamhura Mwari, vanhu vakabva vaziva kutuka Mwari. dambudziko Dambudziko rechibvura mabwe vatatuka Mwari. racho rekabhuru kwazvo. Akati vakomana kubhatiswa zvarobva ndombo rakadai. Dombo rinobva kuna Mwari uko hariite. Jehovha anotema dombo risingaite. Vanhu vakamhura Mwari. Uriko here shamwari yangu? Uri pakutendeuka here? Hausi mumwe wamwe achamhura Mwari. Wakandi waibhori yako wawira pamusoro wako. Vakatiti Kushandura magwaro edu. Toenda kumwadziri ekutanga yaJohani chapter 5. Wana makuru walipo. Unotenda kuna Jesu Kristo ndiye unokunda nyika. Anotenda chete kuna Jesu ndiye anokunda nyika. Wana. Mumwe nemumwe. Unotenda kuti Jesu ndiye Kristo. Anotenda kuti Jesu ndiye Kristo. Iye wakaberekwa naMwari. Sandoshandisika ipapomira. Chiwenga anotisa hatisi maKristu. I don't know kuti murume yakanyatso here. Anonzi Apostle Chiwenga. Apostle Chiwenga anofanira kuti amboenda kunzvimbo yokunovhenekerwa njere dzake. Apostle Chiwenga uya ekupadza politics ake. Vanhu vake vanoombera maoko paanongotaura nhau dzepolitics dzemuZimbabwe. Ndipo pavanoti nhasi Chiwenga aparedza. Vhangeri chaivo Apostle Chiwenga havana kana vhangeri kana imwe chete yavainayo. Chiwenga haana kutumwa naMwari. Ana kuzita Pauro izvezvi. Kutaura kuno. Andokutaura kuti Chiwenga haasi mutumwa waMwari. Chiwenga is a politician, preacher. That one. Haasi munhu waMwari. So akabuda pachena pagomba muHarare makati handisi muKristu. So
kana wauya pachechi yangu uri mukristu wauya pa-wrong place, ndo zvakataura Apostle Chiwenga. Ngazima Kristu. So isu seJerusarema taona zvakafanira kuti titi Apostle Chiwenga is a Satanism. The Satanist man. Mutumwa wa Satan. Inhume ya Satan. Because wese anoti handisi mukristu. Iro vhangeri ichitaura panapa. Vhangeri handiri kutaura haisi Old Testament. Iri kumadhi ekutanga yaJohani kuNew Testament. Ndo kwakaperera shoko kuno. Iye anotaura shoko rekuti haasi mukristu. Mutumene wanzwa kuti kudii? Mumwe nemumwe. Munhu wese mumwe nemumwe anotenda kuti Jesu ndiye Kristu. Mutumene munyori patazanzirira tauri. Mumwe nemumwe anotenda kuti Jesu ndiye Kristu. Kuti Jesu ndiye Kristu. Mumwe nemumwe anoda iye. Mumwe nemumwe anotenda kuti Jesu ndiye Kristu. Iye wakaberekwa naMwari. Jesu akaberekwa naMwari. Mumwe nemumwe anoda iye akabereka. Unodawo wakaberekwa naye. Right. Look at the Muslim, Masomalia aya, nyika dzemaIndia. Hakuna kana hwana anoponeswa kana vakasatendeuka. Vese mazimbe vanokwanda kwavo nekumachina kwavanodya matatya zvisina madhongi navanhu. Vese vaya vakawanda hatendi kuna Jesu. Inhume dzeSatani dzedze. Ndofunga manzwa zvakanaka vhangeri yataura mumagwaro yati mumwe nemumwe anotenda akabereka. Anotenda kuna akamubereka. Anotenda kuna akaberekwa. Anotenda kuna akabereka. Anotenda akabereka. Anotenda kuna akaberekwa. So, toti kudina maIndia. Toti kudina maSomalia. Toti kudina maMuslims ese asikatendi kuna akaberekwa. Toti kudina awana umambo wanowana. Awana dengera wanowana. Maajenzi a Satan. Otona munhu mutema chaye akaberekwa munyika yaKristu yoino. Anoteera maMuslim nekuti ada kuwana basa. Autopecos games de Marori now. Neka heti musoro kichawaka. Nako musoro nawo kuma Muslim akwatera. Wakuita sadaka rekushina matumbe vanhu. Urati mayetu yeni yayo. Tunamo. Ndizo zvatinoziva nazvo. Ndozo toziva nazvo. Kuti tinoda vana vaMwari. Kana tichida Mwari. Kana tichida iye Mwari. Tichiita. Tinozoda. Kana tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari. Tuita mirayiro yani yake. Kwamba tena. Nekuti rudo rwaMwari ndirwo. Rudo rwaMwari ndirwo. Kuti tichengete mirayiro yake. Tichengete mirayiro yaMwari. Mirayiro yake hairemi. Mirayiro yaMwari hairemi. Nekuti chinhu chipi nechipi. Chinoberekwa naMwari. Chinokunda nyika. Chinotokunda nyika. Kukunda. Kwakakunda nyika. Kutenda kwedu. Ndokutenda kwedu Yesu. Ndianiko. Unokunda nyika. Mubvunze iwoyo kwamuriko. Asi unotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Asi akatenda here kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Mubvunze iwoyo kwamuri. Ndiye wakauya nemvura neropa. Right. Sorry kune chechi isingapinde muJorodhani. Nekuti iye wacho wari kurambira kupinda muJorodhani akapinda. Johani mukuru wenzira akapinda. MuJorodhani kwete musini mpudzenza munoita idzi. Kwakatuma Jorodhani tuwenyu pamusha so. Kama mapasta pane kaJorodhani so. Kaani mutamba asina kupfeka zvake nemhuri yake. Opedza obva ati Jorodhani kutiro. Iye wacho akaunza Jorodhani akajorodzwawo futi kuti azadzise murayiro. Azadzise kururama kwose. So murume uyu anonzi Kristu Jesu murume wakarurama zvisingaiti. Hama dzangu. Kumasowe havabhabhatidzwi. Saka ndatobuda pachena chokuti nditaure kuti Johani Masowe zvigure. Amen. Ndotaura singatye. Johani Masowe zvigure. Padago. Kutsamwa kana kusatsamwa. Evhangeri haidarike vasina kuinzwa kana vachizoinzwa. Zvigure ndachikonzera 1 hazvoerenga magwaro iwo ayatoverengana. 2 hazvibhabhatidzwi.
3 zvinoti hazvitende kuti varungu nekuti vakauraya Jesu. Handizi kuti varungu ndivo vakauraya Jesu. Ndozvanditaura nokumasoro. Alright. Mayati 6 number. Ndiye wakauya nemvura neropa. Iyo mvura iyaya inotobatsirwa vanhu nayo iyaya yakauya naJesu neropa rake. Iye Jesu Kristu. Iye ndiye Jesu Kristu. Haana kuuya nemvura bedzi. Haana kungoya nemvura chete, asi nemvura neropa. Ndiye mweya unopupura. Iye ndiye mweya anopupura. Kuti mweya ndiye zvokwadi. Kuti mweya ndiye zvokwadi. Na vaya vanoti havaitire mabasa macheche emweya ano. Vanoti macheche haasi emweya. Vanoti kundisa dziitwe idzi kune dzitoripo baba. Kana iyo right, ramba kubvunza chimwe chinhu 1. Iwo kana ichikundisa haitwe. Kuno babatidzirwei. Kana nekuti ubhabhatidzo rowadza kuti simba raMwari rinopinda pamvura. Tobhabhatidzwa muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Mutsvene. Inhawe kutenda kai. Saka kana iwewe uchiti muteuro wemvura wakaipa, ko unoendere muJorodhani. Jorodhani ropa hakuti rikuipire futi, nekuti Jorodhani rinonzikana mvura yaropafadzwa rogeza zvivi. Kweyo mvura ikanamatiro haikwanisa mweya yakaipa inokuteerera. Handiti ikanamatiro norongo nesimba muruoko rwaJesu Kristu inokwanisa kuponesa. Kana uchitenda futi, kwete usingatendi. Hazvingoitiri kune munhu wese, kune anotenda. Kwete zamunozotengerwa dzana baba dzakunzi anoendi mota. Yakanamatirwa nani ikaisa mushopu nani? Pagetsemani mutumwa aiuya kugombodza mvura. Chete. Mvura iropa. Ima kunamatira mvura mogara nadzo dzimba dzenyu imapo rutavi nemaini. Kusanyara. Mvura dzinotora kusadaka. Saka hautonyari izvezvi. Dzinotora kusadaka mvura idzi. Shuwa hautonyari kutengesera munhu mvura. Tengeswa chitunda. Makoma 9. What maititi? Ndiye mweya unopupura. Ndiye mweya unopupura. Nokuti ndiye mweya ndiye zvokwadi. Ndiye mweya ndiye zvokwadi. Nokuti kune zvitatu zvinopupura. Kunongori nezvinhu zvitatu badzi zvinopupura chinhu chimwe chete. Zvinoti chii? Mweya nemvura. Neropa. Zvitatu izvi zvinopupura chinhu chimwe chete. Zvinopupura chinhu wanobva toti paya kana mvura inamatirwa yonzi muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Mutsvene, munhu oponeswa kana achitenda. Asi kune anokutenda kwakasimba anongoudzwa shoko chete kuti nezita raJesu Kristu waita sei zvako waponeswa. Kuneone kutenda kuduku vaya ndo vanozotorwa chibhodhoro chemvura chonamatwa muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Mutsvene. Ndo paya panoti chimvura maiti mvura nomweya neropa. Saka ndo panonzi paya muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Mutsvene wamunamata zvapera. Saka ipapa apa panenge na dombo ipapa. Izvo zvimadzibaba akatokupa dombo raunorava ukatsamira kumba kwako. Saka ndauya ndikutaure chokwadi. Siyana matombo aya. Unopfura shire. Kuzadza njumba. Kuzadza zviro kwazvo. Imba yako izvozvo yakazara nematombo. Asi zvauri kupiwa izvi hazvisi zvino. Hazvina kumbonyorwa mumagwaro. Asi mvura ndiyo yaiponesa paya pakutanga. Parwizi rwuya. Ani muri kuona? Vaiponeswa nemvura iyi. Pamvura ranga risingaoni rakatorwa mavhu rikakwizwa masoro naJesu Kristu rikanzi chienda parwizi urwo unogeza. Saka Kristu anga asina simba iro tichiona. Vanga vainaro asi kutenda ndokada kuonekwa badzi pamunhu iyeye. Vakatiti 9. Kana tichigamuchira kupupura kwavanhu. Kana muchigamuchira zvopupurwa navanhu. Kupupura kwaMwari kukuru. Ko zvaMwari zvingava zvidiki here? Nokuti kupupura kwaMwari ndiko. Kupupura kwaMwari ndikoko. Kuti wakapupura pamusoro poMwanakomana wake. Akataura pamusoro paJesu Kristu. Paya paakati uyu ndiye Mwanakomana wangu wandinodisisa. Maari ndinofadzwa zvikuru. Wakamupupura zvikati muteererei. Vakatiti uyo unotenda Mwanakomana waMwari. Anotenda kuna Jesu. Kupupura unako mukati make. Anotoona kupupura maari. Asingatendi Mwari. Wakamuita murevi wenhema. Anoita Mwari murevi wenhema. Masomalia waya. Nokuti haana kutenda kupupura. Haana kutenda kupupura. Wakapupurirwa naMwari pamusoro poMwanakomana wake. Zvino kana Mwari vachipupura kuti Mwanakomana wangu
vachinzi Mwari vakamupupurira. Zvino maSomali obva ati topupurira Muhammad, topupurira Muhammad, ndo atopupurira Yesu. Totenda kunana Allah, ndo kwavanotenda. Mwari pachezvavo wavanoti maMuslim vanotenda straight kuna Mwari. Akatopupurira mwanakomana wake, ivo vanhu zvavo venyama vanoda mapupurira Mwari. Kupupura ndiko kuti Mwari wakatipa upenyu usingaperi. Mwari wakatipa upenyu usingaperi. Zvino upenyu uyu uri mwanakomana wake. Achimira kunyamnyori anotenda kuna Jesu ndiye anopa upenyu. Upenyu hwamunotinda kuna Mwari akahutora akahuisa mwanakomana wake. Akati anotenda kumwanakomana wake achava neupenyu husingaperi. Asingatendi mwanakomana wake haani upenyu, nokuti wakamhura mwanakomana akabva ashayirwa nzvimbo, nokuti upenyu hwatiri kunamatira uri mwanakomana. Ita hemeni ikoko uponeswe. Vakatidzi une mwanakomana, ane mwanakomana une upenyu, ndiye ane upenyu chete. sina mwanakomana wa Mwari Asina Jesu Kristu haana upenyu. haana Jesu, haana kana upenyu. Anotenda mwanakomana ane upenyu. Ndiye nzira, ndiye zvokwadi, ndiye upenyu. Hakuna anouya kuna Baba asingauyi nekuna Jesu Kristu. Wese anoenda kuna Baba anodarika nemuruoko rwaJesu. Kwabatezi Shandura magwaro edu. Nokuti vanhu vanorasika nokusaziva. Hanzi ndotenda kuna Mwari chete. Anotenda kuna Mwari chete, haatendi mwanakomana. Uri nhume yaSatani. Shandura magwaro edu. Toenda kubhuku yamuprofita Amos. Profita Amos Chapter 8 mukati. Maona mukuru waripo. Amos inoratidzwa tswanda ine zvibereko. Nooniswa tswanda ine zvibereko. Izvozvo kwauri koko wafunga kuti zvibereko zvegore remaguta. Inandiparidza izvozvo shamwari. Wanam. Yotori tswande totauri zvairi panapa. Hakuna rugare randokutaurira. Rugare randokumanhero shoko rokuponesa maguma kwenyika. Ndozvo ndokupai. Handava vhangeri yekuti muchaguta muchagara zvakanaka. Vhangeri yangu ndekuti muponeswe mweya yenyu izozorora. Wanamba. Hezvi zvakaratidzwa naShe Jehovha. Yesu zvakaonekwa naAmos. Tarirai. Tswanda. Ndakaona tswanda nezvibereko. ine zvibereko zvezhizha. Vanovauki muriko here izvozvo? Vakutofara kuti vhangeri auya yezvokudya kwete. Teerera zvokunzi. Akati. Vakati kudini? Amos. Unooneka. Uri kuoneka? Mubvunzo. Mbunzewo. Ini ndikati. Ndakadaira zvangu. Tswanda. Baba ndiri kuona tswanda. Zvibereko zvezhizha. Ndakazara zvibereko zvezhizha. Ndonga munoziva mese kuti zhizha inotarisira maguta. Ndoanonzi zhizha kureva kuti ingo yemaguta. Chinzwanzo zhizha chairehwa yemaguta. Zvino Jehovha akati kwandiri. Akati kwandiri. Kuguma vasvikira vanhu vangu vaIsraeri. Zhizha yekutaura ndiye kutoguma vasvikira vaIsraeri. Haisi zhizha yekugarika, haisi zhizha yezvokudya, asi zhizha yeitoonekwa izere utsvanda. Ronge irikugumirwa kwavana veIsraeri. Handichatongovadarikizve. Havachatongodarikwi. Nziyo dzetemberi dzichashanduka kuudza nezuva iro. Nziyo dzemutemberi dzichachinja kukazwa kuchema. Dzidzi dzamunoti dzakanzi taakuseri kwekuseri dzichibva kwamagaya. Ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ndozvotaura Ishe Mwari vari kudenga. Zvitunha zvichavapo zvizhinji. Pachawanikwa nyama yakaora panguva inouya. Varume, tirira munzo. Vhangeri yangu ndoguma kwenyika. Ndandiri kuparidza kubva pakutanga. Ndozoguma kwenyika. Nekuponesa kwavanhu. Nevaprofita enema. Pamatidzi. Zvitunha zvichavapo zvizhinji. Pachazara zvitunha zvakawanda panyika. Vachazvikandira kunze kwose vanyerere. Zvitunha zvichakandwa kunze kwese naMwari. Vakanyarara zvavo. Inzwai chinhu ichi. Inzwai chinhu chiyeni. Munoda kumedza vanoshayiwa. Munoda kutodyira varombo imi. Muchivadya. Nokuparadza varombo venyika. Muri kuparadza varombo venyika. Muchiti chii? Kugara kwomwedzi. Kugara kwomwedzi kuchakura rini? Kwokura rini? Kuti titengese zviyo. Muda kutengesa zviyo. Apa inzvimbo yoguma kwenyika. Muda kutengesa dzimba nemotikari.
Dai corona yapera. dai korona yapera tatotengesa hembe nekuvhara mashopu edu vakomana vaone kuguma kwenyika iwaya tikuti andizvakupanapa famba tete Uye Sabata uye sabata kuti tizarure matura ezviyo. famba Tichitapudza Efa nokukurisa shekeri. Tichinyengera nezviyero zvinonyengera kuti titenge varombo nesilivhera. kuda kutenga varombo nesilivheri Vanoshayiwa tichipiwa shangu mbiri. vanoshayiwa vachipiwa shangu mbiri Tichitengesa makoto ezviyo. kutengesa mapoto mabasa enye panyika mozviitira panguva yekunamata Mwari. Jehovha akapika neukuru hwaJakobho Mwari vakatopika neukuru waIsraeri ndiye Jakobho achiti, akati kudii zviro kwazvo handingatongokanganwi rimwe namabasa avo nokusingaperi. handitombokangani mabasa evanhu ivava Nokusingaperi. nokusingaperi. Ko nyika koyo nyika iyi hainganeneri pamusoro pechinhu ichi. seiko isingabvundi pamusoro Mumwe pechinhu ichochi nemumwe ugerepo haangachemi mumwe here. nemumwe panyika seiko asiri kuchemera mweya wake vakomana. Zviro kwazvo zviro kwazvo ichakwira yose sorwizi ichakwira rwechipita. yose serwizi rwechipita Zvino nezuva iro nezuva iro ndizvinotaura Ishe Jehovha. rozotaura Mwari. Ndichauyisa zuva izuva ryarambotaurwa nezvakazarwa riya ranga rapupurwa kuti kunoko naprofita Amosi ndichavirisa zuva vachavirisa zuva masikati makuru. ari masikati makuru kuri wedzera. Ndichaisa rima panyika. Vachaunza nyika rima panyika rima richaunzwa vachiri masikati nekuti nyika ichaguma masikati. Zuva rakacheka nyika kudai so nyika yakutokudibirwa zuva rakutoora. Ndichashandura mutambo yenyu. Right, ikoko kwakamunoenda muchizora bhata pana Kilatija Bezaleki Machese muchienda nemunozora bhata ikoko yakuya ndoyo mitambo iri kutaurwa yoyi. Mitambo yenyu yenyika iyi, mitambo yemarali iyi, pamunenge muna mitambo yemarali iyoyi ichazva kuchema. Mitambo yekwamuna hati Dhuterere auya chiri kutonzi Dhuterere pashoko raMwari. Dhuterere auya saka takuenda kunoona Dhuterere Cape Town. Baba vakuru namai vakuru vane ndebvu dzakadai so kubuda mumba kuenda kuona Dhuterere naseekalas wadi wabuda vaenda kunonamata Mwariwo kubuda kumba mako unobhadhira mari yekuona munhu asane basa rese mahara uri kunobuda mari kunobhadhira munhu asane basa rese anofa. Asi kuna Mwari wemahara rekuti uyai pandiri mose makaremerwa ndikutakudzei joko rangu rakareruka ndikuponesei. Munoramba kuenda kunamata Mwari muri bhizi zvituna zvonovigara zviri zvituna chokwadi bhizi kuenda kwaDhuterere. Mitambo yenyu chaakuchema ndokutaurirai panapa. Famba tete Ndichashandura mitambo yenyu kuve kuchema. mitambo ichachinja ikawa Nenziro kuchema. dzenyu dzose Idzo ndiwo dzaanoenda kuve kuchema. ndiwo dzaanoenda kumamabhendi uko kuchakurira kwekuchema. Kuchakurira kwekuchema. Famba Ndichafukidza zviuno zvose masaga muchaitwa mapenzi pasi rese richanyika izere mapenzi nokuita misoro yose mhazha. nokuti munhu anopfeka saga andana bodzo ibenzi. Hanzi ndichapfekidza zviuno zvose masaga ndoisa misoro yese mhanza. Ko vanoruka vachiita sei anovadzidziredziwa yani mhanza mumadhiredzi imomo mhanza pakati pewivhi ipapo wakarukwa kudaro musoro wavhurwa mhanza napakati. Kana muchiona madhirama avhara zipa aya ndo mataipi emhanza dzacho dzezadziya vari amai hazvinei kuti murume kana mukadzi kunosara kalaini kunoku ketubvudzi twemadhiredhi pakati pese rizi mhanza. Hazvinei kuti wakarukwa zvodzora sei. Hanzi misoro sei ichadii munyori Nokuita misoro yose mhazha. hapana mbodzi misoro yevarume apa asi misoro yese ichaitwa mhanza ndewo mukadzi. Wapanotazoona kuti wakaroka murume zveshuwa wakamusoro neguwe pakati kudai ona kuti hakuna mukadzi ane mhanza akadai so kuna mukadzi akadai mese muchapiwa mhanza motanga maita mapenzi kubva maitiwa mhanza futi ndiMwari vedu ivava kutonga kwangu yarurama. Ndichazviita sapakuchemwa
kumwanakomana wakazvarwa ari mumwe chete. Sezvinongoita amai kana vabereka mwana umwe chete, mwana iye akafa vanochema kana gore rese achingochema. Ndozviitika pakuguma kwenyika, vachemera chete vanhu. Nokuguma kwazvo sezuva rakaipa kwazvo. Zuva racho chengwa zuva rakaipa badzi. Tarirai. Namazuva anouya. Mazuva anouya. Zvotaura Ishe Jehovha. Achatuma nzara panyika. Achatumwa nzara panyika. Izatiri nzara yezvokudya. Haisi nzara yechikafu. Kana nyota yemvura. Asi yokunzwa mashoko aJehovha. Itoripo nzara. KuZimbabwe hakuna kana shoko raMwari. Kune nzara, umwe anoparidza politics, mumwe anoparidza zvokupfuma, vamwe vanomuromba, vamwe anotarwadzano, mumwe anotiwo akasikirwa mukadzi. Makandiwa awane kutaurira iwo kuti iye Mwari kana ada kudya pizza anodedzawo makandiwa, ngoti makandiwa mwanangu ndidyire pizza. Makandiwa paanotsenga pizza payanzi Mwari ogutsurira musoro kudenga kuti mwana wangu ari kupwanya pizza. Mumwe abvagochera mwana ndarikire Mwari nyama. Mumwe akudyira Mwari pizza. Mumwe akugara kudenga. Mumwe akatozova Mwari. Kuti nyika yeZimbabwe ingapfuma nyika ikadai iyoyo. Nyika yeZimbabwe irikurwa neshamhu yaMwari. Ndochokwadi chaicho. Iyi shamhu yaMwari ndeyokurwa neZimbabwe. Kusvikira hurumende yaziva kusunga vanhu vanotamba nezita raMwari. Vanofanira kusungwa vanhu ava. Vaona kuti kubira vanhu vechechi vavo kwapera. Vakuda kutobira manje nenyika. Vakuru venyika vakatobirwa kare, because Mwari vanoburitsa vachivapa. Kupa land yekuti mipande yezvigure iwane pekuvakira machechi ezvigure. Ndiri kuti hakuna machechi zvigure izvo zvazvo. Hakuna chechi icho kwandiko. Vatungamiri veZimbabwe dai vagona kutonga nyika, vabata vanhu ava, vavavharira. Ngavavharire vanhu ivava matirongwana. KwaMarange vanotora vakadzi 100. Apa irombe remakoko. Irombe nehembe imwe chete nebhutsi imwe chete unopfeka manyatera chaiwo. Kuti uri kuwanza vakadzi kunge vana. Nyika nenzara kudai so. KwaMarange havasi kumira kuti roranai. Hope dzavo ndedzekupomba chete dzavanorota. Vari kumborota vakadzi vakawanda. Izvozvi nyika ikaoma so. Vachirorana ne11 years. Wobva vataura kuti hanzi tiri maprofita. Hakuna chinopa chakadaro. Nyika yavaziya. Mweya wavo KwaMarange mweya wenyika. Mweya wehupombwe. Vanofanira kusumuka vachipoka nemweya wehupombwe. Ndo mweya watasumuka achitaura. KwaMarange ngavabuda vachitaura kuti ndasumuka ndichipoka nemweya wehupombwe. Nekuti hakuna muprofita KwaMarange. Hakuna akatumwa KwaMarange. Imhonge dzadziva. Vakadzi 10 utora vana 11 years. Apa uri rombe unogara muone room chaiche. Ugirina vakadzi vatatu unana 5. Muone room. Nyika iri kuti zvakanaka zviri nomauso. Vatungamiri nyika yedu maremba chaiche. Mwari Jehovha tisunungurei vanzara. Moti nyika ingasunungura nyika yakadai so. Njirevana. Hakuna zvakadaro. Hakuna nyika inosunungura nyika yakadai so. Kwete, ndokurambirai. Hakuna nyika inosunungurwa yakadai so. Hakuna nyika inosunungurwa ine vanhu vari kunzi vanhu vaMwari vakadai so, vachisiya Marange achirorana adiki kudai so. Vachisiya Marange nechechi yake vachiita vakadzi vakawanda kudai. Moti hanzi nyika ingasunungurwa. Moti hanzi rugare ngaruwe. Musamunyepera Mwari, musatamba naMwari panyika yeZimbabwe. Mwari vakatsamwa vanochiparidza nyika ichi. Vanokupedzai zvavakaitirwa panguva yaDhanieri. Zvikanzi vanhu vane zvinhu zvakaipa zvavanoita vanhu ava. Ivo mira hako shamwari. Ndiko izvo zvakaipa zvavanoita. Vanhu ava ndinovapedza. NdiJehovha Mwari vakanga vatsamba. Hurumende yeZimbabwe ngaiwane zvekuita panguva inoyi. Inofanira kubata Marange, imuvharire, imubvunze kuti wakatumwa nani Marange. Chipota chako chitiudze kuti chakabva kuna Mwari here Marange. Mweya mutsvene wakatumwa nani? Hurumende ngaiwane zvekuita. Wakatumwa kuwana. Nekuti hakuna chechi chinongokuudza zvekuroora.
panguva yakadai izoi kuona vana vadiki totanzi tine vanhu vaMwari, ground national sports yozara nevauki vakapfeka zvimagemenzi zvine makala kuvhundutsa vanhu. vakuru venyika utopfekawo gemenzi ikoko rekwamarange vachikurudzira uori hwasatani. Hakuna zvakadaro. Vakuru venyika vanobva kuona kutora matanho izvozvi ngavatore matanho ekuti vabate vana maranga wabharira vana maranga. Mwari anamato zvakanaka muZimbabwe. Vanyakutidza Vachadzungaira izvozvi kwamagaya kwamaranga hakuna shoko. Vanhu vari kudzungaira nenzara yeshoko raMwari. Famba vachadzungaira vachibva kugungwa vobva kwamakandiwa vachienda kugungwa, voenda kwamagaya vachibva kumusoro vobva kwatiti vachienda Joshua pazuva, voenda kwachiwenga vachamhanya pose vosvika pose pese pese. vachitsvaga shoko raJehovha Asi asi havangariwana. kuti veipa Vachadzungaira mukati shoko muri kurinzwa moenda kuna anonzi Revhi Bhobho yawe ukandirwa mari pastage asiti aparidza ndo imwe nhume yasatani iyoyayo inenge Methodist ameno ikoko haisi Methodist haisi FM ameno chinji chavo chichi chaRevhi Bhobho anokandirwa mari pastage asiti aparidza nhume yasatani. vachadzungaira vachibva kugungwa, Vachadzungaira vachibva kwamakandiwa vachienda kugungwa, voenda kwamagaya vachibva kumusoro voenda kwaMwasha vachienda pamazuva, voenda kumasoro vachamhanya pose pose vachaenda kuMethodist vachitsvaga shoko vachienda kuRoma raJehovha votsvaka shoko raMwari. asi havangariwana. Musi makariwana svika maritsvaga paJerusarema ndokuti muri wane rechokwadi ndokutaura rechokwadi. Vese vanokubirai mari apa imbavha dzese idzi vese vanokubirai mari apa imbavha dzese dzese havana kutumwa. Ndosaka Jesu papa akataura akati vakomana vese vakatanga kuuya panapa imbavha nemakororo nemhondi kwete vaiva vakomana apa imbavha idzozi nemakororo ende handivatye ende handivave nemamonya kuti hakuna anosvika pandira hakuna nekuti handinaye mukuru iye Mwari anondichengeta. Famba Nezuva iro mhandara dzakanaka vasikana vakanaka nemajaya vachaziya nenyota. vachaziya nenyota. Izvozvi mhandara dzina kuzara kwamacheche nemari mhandara dzizere kwamakandiwa mhandara dzizere kwamarange dzingoroorwa ikoko dzizere kwaPauro Mwasha vanonyepa dzizere kumasoro dzizere kwamagaya kumacheche asatani enhema. Ndidakana zvida ndezvako ishoko raMwari. Vanopika nezvivi zveSamaria vachiti naMwari wako mupenyu iwe Dhani uye nenzira yeBherishebha mhenyu iyo vachavira pasi vakasazomukazve havazomuki futi ropesera saka ndotenda kuti shoko mukurinzwa takupai rugwaro rwokupedzisira pamusoro pemaprofita yenyu iwo makava iwaya akangozara muZimbabwe iwaya akamirira kuzotaura chekutaura after corona. Izvezvi avatange manzvinyi izvezvi avatange manzvinyi ari mubako kutaura iko kuno manzvinyu kupadzira macheya izvezvi madzvinyu izvezvi avatange madzetsa akaungana mukona so hakusina kaofaring hakusina mari hakusina chechi ofaring hakuna zvangoda isusu tinabva tabvofunga kunamata Mwari wenyika ino kana Mwari wepfuma asi Mwari ane upenyu hwokudenga iyo watakanamata tikati achatiponesa isu toraramira makomo tinyengeta nokukanya chete. Zvino ava vakatadzira ofaring munofa nenzara gore rino. Ndotenda vakaita lockdown nyika dzedzidzi ndotenda iye akaita kuti korona yepo futi
akatadza zvakawanda gore rino iri topupura zvakawanda gore reropa. isu Mwari vakatiudza richitanga zvikanzi naJehovha Mwari gore rino iri gore reropa. Vana veJerusarema vanozviziva izvozvo. Ropa zhinji kwazvo. Igore reropa zhinji. Vana veJerusarema vanozviziva kuti Mwari vakati gore rechi havana mbodzi vanzi nderekunanikira, vakatodza vanzi igore reropa. Alright, famba Tushandura magwaro edu. Tsamba ichavhara basa. chokwadi Tinoiwana kuna muprofita Ezekieri 13. anoti chii? Muprofita Ezekieri unoti, ndodza iwo makava enyu aya. Famba. zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri Shoko raJehovha ratouya kwandiri ndiri pano richiti, roti kudii? mwanakomana womunhu, Iwe mwanakomana womunhu, vaprofita vaIsraeri profitira vaprofita vari panyika dzino vanozvita vanoprofita. kuti kuna ivo vanoprofita Uti kuna ivo vanoprofita, zvinobva mwoyo mavo, vanoprofita zvinobva mumwoyo. inzwai imi shoko raJehovha. Inzwai imi shoko raJehovha. Zvanzi naShe Jehovha, Zvanzi naShe Jehovha. vane nhamo vaprofita mapenzi, Vane nhamo vaprofita mapenzi. Mazvinzwira mega. Vaprofita venyu zvose mapenzi izvezvi akawanda mukuona so havana chekutaura. Ane chekutaura ndini ipo pana. Nditokutaura chokwadi izvezvi. Vakawanda mukuona so. Nokuti nato kutena nharaunda yakaramba kushanda. Gore renyasha rakaramba kwakava gore risiri iro ravaitarisira rakava rehosha kwavari vakanga vachiona mumwoyo mavo kuti gore rino iri vakati gore renyasha, asi Ishe vakati gore reropa, gore rerufu rokufa kwavanhu. Maprofita makava vanzi kudini? zvanzi naShe Jehovha, Zvanzi naMwari, vane nhamo vaprofita vane mapenzi, nhamo vaprofita mapenzi, vanotevera mweya yavo, vanongotera mweya yavo yekufunga vasina kwavo. chavakaona. Havana kana chavakaona kana hwani, hapana kana chavakaona kana musi umwe chete kuti vaona, havana. Ndokutaurenyi Aiwa Israeri, aiwa Israeri, vaprofita venyu vakafanana namakava pamatongo, vaprofita venyu vakafanana namakava ematongo, makava ematongo. Izvozvi kana achitokuprofita igava tiza zvinonga tiprofita negava ira unyarei ozimuka kuti aleluya ndaona chakuti uri gava gara pasi, hauna chavaona hanzi uri gava naMwari wakaona zvisingazadzikiswe. Famba. hamuna kukwira muchipinda pakatoromorwa, havatomborina shungu dzekuti vanamate zvezvokwadi kuti vagadzire rusvingo rweshoko raMwari. kana kugadzira rusvingo rweimba yaIsraeri, havatomborina shungu dzakadaro, chavo kutora mari chete makorokoza imbavha. kuti mumire pakurwa pazuva raJehovha. Havagoni kuti vamire pakutsanya kuti vakomana nyika yeZimbabwe tadii tapfekera gemenzi zviripo, tapfeka gemenzi nekuti havasisi vapfeka gemenzi rechokwadi zvigure zvapfeka magemenzi izvozvo. Topfekawo magemenzi kuti vawane kubira vanhu mari, vachitengesa vanhu mbiya, vachiisa vanhu mahari nekubaya vanhu, vachishandisa mapanga, vachitenga micheka mitsvuku. Ing'anga idzo dziyadziya dzavangopfekawo magemenzi. Havasi vegawo masutu vakarasika, ndo magemenzi vakawanda vakarasika, kutori nezvigure zvakawanda. Vamwe vacho vakatonhanikira, vamwe vacho vakatovaka machechi nekuromba vakapfeka magemenzi waya. Saka hakusi kwese kumagemenzi kwamunongoenda kune shoko raMwari rechokwadi. Vamwe vacho ing'anga dzavapfeka magemenzi. Ipo paanenge tonamata aine mushonga mubombobomba muchechi, achipopa vanhu muchechi kudaiso vana vaSatani. Famba. Vakaona zvinonyengera Vaitoprofita zvokungonyengera nokuuka kwenhema, vatori vauka nhema. ivo vanoti Vanoti Jehovha unoti, Jehovha what? asi Jehovha haana kuvatuma. Jehovha haana kumbovatuma. Zvino vakati shoko ravo richasimbiswa. Right, ndo paya patopera TB Joshua namwazha waiti Mwari wati nyika yakasara pezi kuti iparare. TB Joshua akatopera kwemwedzi hanzi 28 chirwere chichapera. Saka nhasi ndi 29 chirwere hasina kupera. TB Joshua paunoprofita zvinobva mumwoyo mako naiwe TB Joshua utorigara iwe kwauriko. Ndatomuturikira chirungu anzwe TB Joshua, you are a fake prophet. TB Joshua You are a fake prophet. uri muprofita wenhema, You are a fake prophet. wakaona zvenhema, You didn't see the truth. uri munhu waSatani.
You are a devil's agent. Wakaprofesa zvinobva mumwoyo mako. You prophesied what came from your heart. Uchiti Jehovha Mwari vati. You were saying that God said, Kunyange zvakadaro. even though Mwari haana kudaro. God didn't say that. Wakati kupera kwemwedzi. You said that at the end of this month, March, Korona inenge yapera. Corona will be finished. Zvino mwedzi But wakatopera. now the end of the month is today, Chiprofesa zadziswa. and your prophecy is not yet passed. Waifunga kuti shoko rako You thought that your prophecy, richasimbiswa. God will enforce your prophecy, Asi harina but kusimbiswa. God didn't enforce it. Takaonekwa kuti inhema. Because God saw that. Tainge takamirira zuva irori. We were waiting for this day. Tainge takamirira zuva We were iri waiting for this day kuti risvike so that it must come kuti today, kereke yako so that your church, nevanokutevera all your followers, nevanokufarira everyone who likes you, kuti vanokuziva everyone who knows you, kuti vanokuzavese everyone that knows you, the whole world, vazive kuti uri wenhema. to know that you are effective. Nhasi zvabuda pachena Today it has been exposed. wakaprofita zvobva mumwoyo You mako. prophesied what came from your heart. Hausi muprofita wamwari, You are not God's prophet. uri muprofita wasatani. You are the devil's prophet. Unobira vanhu mari You iwe, steal people's money. ndo chete zvaunoda. That's the only thing you will Uri want. muprofita wenyika ino, You are a prophet of this world, muprofita wasatani. the prophet of the devil. Hauoni zvekudenga, You don't see what's from God, unoona zvenyika but you ino see what's in this zvinobva world mumwoyo that mako. comes from your heart. Woti Jehovha Mwari And vati, then you say, God said, kunyange zvakadaro, even though Mwari haana kudaro. God didn't say that. Wanyadziswa, Today you are exposed. wafumurwa, Today you are exposed. wamhurwa, Today you are exposed. watukwa. Today you are exposed. Vanokutevera vakatukwa futi. Everyone who follow you will follow lies. Vakaramba vachikutevera, Even if they continue following you, vatomboona chokwadi chakadai ichi. even if they've seen or heard the truth Kana today, vakakwana, if they are correct here upstairs, vanofanira kusiya chechi iyoyo. they must leave your church. Iwe TB Joshua, You, TB Joshua, kana vakakwana, if you are correct here upstairs, udza vanhu vako, tell your people, varume ndanyepa, tell your followers that I was lying to you. handava kutumwa, No one sent me. ndatsvagawo mari, I was looking for money. ndava kutotendeuka, I also want to repent ndiponeswe. so that I can see God's kingdom. Nokuti akasadaro, Because if you don't do that, ari kunotongwa, you will be judged. ari naugehena. You will go to heaven. Kana nemi mukasadaro futi, And you, if you don't do this, panopiswa baba venyu, when TP Joshua is burnt, nemi muri kusvawo futi. you also will be burnt. Nokuti kana muti, Even if the tree, kana uchioma, if it withers, kotanga midzi. it starts with the roots. Kana mudzi uchingooma, When the roots are withered, mashizha anooma. the leaves also wither. Kana zvaoma kudaro, Now when they all wither, they all die. wobva wapiswa. And then we take it and put it in the fire. It's Ndo firewood. zvakafanana nababa venyu Joshua. That's the same concept with TP Joshua. Mwari vamunhura, God has forsaken Mwari him. vamunyadzisa, God has exposed him. Mwari vamufumura. God has exposed his lies. Tendeukai, Repent, people. tendeukai, Repent. nguva isati yasvika. God's time. Aya maombena amai, This is the beginning of poverty and tribulation. nguva yachauya, During the time shall come. nanhasi yatovapo, Today it has come. yokuti anotenda, That anyone who believes, atende must believe mumweya nemuzvokwadi, in truth and in murege kuteerera mavhaidzi. and in spirit, and not follow these thieves. Hakuna muprofita kuzimbabwe, There's no prophet in Zimbabwe. vese imbavha, All of them are thieves. vakutsvaka vanhu, They are looking for people sadza makereke avo, so that their churches will be full. kana vanhu vachinge vawanda And when people are full, nemari yawandawo, their money will go up. asi vari vese mweya yevanhu, But now, people's lives are at stake. asi mwari achavatonga. But God will judge them. Matenda mwoyo, Thank you. verenga tidzi, tipedze zvedu. Vakaona zvinonyengera. Vaiona zvinonyengera, Vakauka kwenhema. vakauka nhema, Ivo vanoti ivo vanoti, Jehovha uno. Jehovha unoti, Asi Jehovha haana kuvatuma. haana kutombovatuma. Zvino vakati shoko ravo richasimbiswa. TB Joshua aifunga kuti chiprofita chake chasimbiswa ichi. Hamuna kuona zvinonyengera here. Nai Joshua, hauna kuona zvonyengera here? Hamuna kutaura kuuka kwenhema here. Hauna kutoona kuuka kwenhema here? Vamakati Zvawakati, Jehovha unoti Jehovha wati, kunyange zvakadaro kunyange zvakadaro. handina kutaura. Jehovha wati handava kudaro, kuti korona iri kupera kuti korona yakapera nekudeuka yapera nezuro. Jehovha wati havana kudaro, asi TB Joshua akatoti Mwari vakati. Famba ndipedze. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha. Zvanzi naMwari.
Zvamakataura zvinonyengera. Iwo Joshua zvawakataura zvinonyengera izvi. Kuona nhema. Nekuona nhema. Naizvozvo. Tarirai. Mutumeni ipapo. Rwane chirungu. Zvanzi naJehovha. Jehovah God has said. Zvawakataura izvi. What you spoken and prophesied. Uchiti waona. Saying that you saw. Iwe usina kuona. And yet you didn't see anything. Asi zvino Jehovha vati. But now Jehovah God is saying. Aunokona zvonyengera here. Didn't you see false? Did you see false prophets? Zvawaiti Mwari vati. When you were saying that God has said. Uchifunga kuti zvichazadziswa. Thinking that it will be fulfilled. Kupera kwemwedzi uno. At the end of this month. Asi Jehovha vari kuti. But Jehovah is saying. Kunyange zvakadaro. Even though. Handakumutuma. I didn't send you to be Joshua. Kunyange zvakadaro. Even though. Handina kumbotaura. I didn't say anything. Famba. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovah. Zvanzi naMwari. Zvamakataura zvinonyengera. Zvawakataura zvinonyengera izvi. Ukaona nhema. Ukaona nhema. Naizvozvo. Tarirai. Ndine mhaka nemi. Ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Jehovha vatori nemhaka nevaprofita venhema. Havafari nomuprofita wenhema. Iko kutaura kuno. Joshua atori nemhaka naMwari kana akasatendeuka. Ndozvinotaura Ishe Jehovha Mwari. Ruoko rwangu. Ruoko rwaMwari rucharwa navaprofita. Rwane chirungu. Ruoko rwaJehovha. My hand. Ruoko rwaMwari will fight. Ruoko rwaMwari. My hand, Jehovah. Rucharwa. Will fight. Vaprofita. Fake prophets. Vaprofita venhema. Fake prophets. Ruoko rwaMwari. God's hand. Rucharwa. Will fight against. Vaprofita. Fake prophets. Venhema. Vachaviswa naMwari. Ruoko rwangu rucharwa navaprofita vakaona zvinonyengera. Vaise vaprofita vanongoona nhema vese. Vanouka nhema vese vaya. Havangarangani navanhu vangu. Vari kurangana kuunganidza vanhu kuzadza vanhu mumatemberi. Havanganyorwe mazita avo. Vanhu havanganyorwe mazita avo. Parugwaro rweimba yaIsraeri. Havanyorwi paushe hwekudenga. Havapindi panyika yaIsraeri. Havapindi panyika yacho inouya. Zvino muchaziva kuti. Muchaziva kuti. Ndini Ishe Jehovha. Ndiwo Ishe Jehovha Mwari. Nokuti zvirokwazvo. Zvirokwazvo. Nokuti vakanyengera vanhu vangu. Kwana. Joshua akanyengera pasi rese. Ndobva izvozvi kumakereke vaprofita venyu vari kunyengera vanhu vaMwari. Zviri kunzi vakanyengera vanhu vangu. Mwari ane hasha nomuprofita wenhema. Nokuti vese vari kunyengera vanhu vani vaMwari. Vachiti rugare. Izvo hakuna rugare. Izvo hakuna. Alright. Iyo ndimeni munyori mani. Vachiti vanyengera. Kunyengera. Nokuti zvirokwazvo ndinoti. Zvirokwazvo ndinoti. Vakanyengera vanhu vangu. Vakanyengera vanhu vaMwari kumachechi kwavo. Vachiudza vanhu. Rugare. Hanzi gore inoendere rugare. Izvo hakuna rugare. Izvo gore ino harina rugare vakomana. Makanyengerwa. Mukabvisa mataitsi. Makabvisa chegumi. Mukanzi gore ino ndere rugare. Kunyange zvakadaro hakuna rugare, kune korona. Havana kumbokuudza kuti gore ndere korona. Vaiti rugare. Vaitoti rugare. Izvo gore ino ndere korona. Isu Mwari akati nderechi? Ndere ropa. Famba. Kana wovaka rusvingo. Tarira. Vouwa nesuko. Chiudza avo. Taurirai avo. Vanoruwa nesuko. Kuti ruchakoromoka. Ndatenda hangu. Tende kuvarako. Ndinotaurira avo. Zvirokwazvo. Vachaparadzwa naMwari. Pamusoro pekunyengera kwavo. Alright, ndakufamba kadiki zvakazarwa 22. Timbofamba 2 minutes 9. 22:6. Mashoko aya angatendwa. Mashoko okupedzisira. Right. Zvino mashoko aya. Angatendwa. Akatendwa. Nokuti ndazvokwadi. Ishe Mwari. Wemweya vaprofita. Akatuma mutumwa wake. Kuti aradze varanda vake. Zvinoda kuti zviitwe. Zvikanzi tarira. Ndinokurumidza kuuya. Anochengeta mashoko. Okuprofita kwebhuku iyi. Wakaropafadzwa. Ini Johani. Ndini ndakanzwa. Ndikaona. Ndakati ndichinzwa nokuona.
Zvino ndakati ndichinzwa nokuona ndakawira pasi ndikawira pasi petsoka dzomutumwa. ndinamate pamberi petsoka dzomutumwa akandiratidza izvozvi. Mutumwa akati kwandiri, Akati kwandiri, rega kudaro, ndikadaro ndiri muranda ndiri muranda pamwe chete pamwe chete newe nehama dzako nehama dzako vaprofita vaprofita neanochengeta neanochengeta mashoko mashoko okuprofita ebhuku iri. kwebhuku iyi namatamwari. Vatendanga vanochengeta mashoko okuprofita kwebhuku iyi vakaropafadzwa, asi vane nhamo kumasoro kuti havachengeti mashoko avo. Vanokupadza mutemo negumi chete yavanoparidza iyoyo, ende vakatoiba kuti mubhaibheri umu Avashari basi. vachiti havari bati. Saka vane nhamo nekuti vachatongwa. Saka hama dzinodikana nakupa evhangeri iyi, ani nani anotenda zvakaponeswe, motendeuka pamunenge manzwa. Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vave nemi, vakuchengetei padenda irori. Mwari ngaakurwirei, Mwari ngaave nemi, ngaagare nemi zvakanaka, muchengetere dzimba dzenyu nevana venyu. Rugare nengoni ngazvive kwamuri kuna vose vanotenda nokusika peri. Amen. Amen. Kukudzwa nokubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yake Amen. kubva zvino Nokusika peri. Amen.